guys. Hello guys, say guys. I hope you're okay. I hope I'm really bored guys. I hope I'm really bored guys. Masfera say guys, say. Don't go out and watch fast. Ngatite fast guys. Mutege man fast. Mushare life fast. Say guys, how are you? Don't go out team TikTok. Move for TikTok. Team TikTok. Don't go out move for TikTok. And listen to the story. Muriku TikTok. TikTok live. Muriku TikTok. Ikoko. Hi Boma. How are you? Hi Jacques Olivia. Should you say? Don't go on for live TikTok. Susan Drake Facebook. Right. Guys, ngatite chiti wangu munhu watinaye panapa papa ninga papa munhu ari busy nenyaya ishi iri apa munhu atori busy munhu ari pabasa angoitawo some minutes dzekuti akwanisa kudini kuti ataure zvakuda kutaura handitika and then obvadzokera kubasa asi guys tichimirira kuti vamwe vedu vauye mutege vamwe vauyeka pane chimwe chinhu 1 chandoda kuti nditaure tinyatso kuemphasize guys pane vanhu vakauya kunona UK kare ava vanhu vane ma 20 years ma 30k vakauya kudhara vari kunoko timu riri kuAfrica munoziva here kuti pamwe pacho timu iri parakauya kunoko handimaona vakasiya vana achipinda munyika inoi akasiya murume akasiya hama achipinda munyika ino yeUK. Do you know kuti vazhinji vavo havana kukanganwai nekuda kuti vaenda kunokanganwa vaenda kunofadaya saka vasvikowana varume varungu narrative yaipanana vanhu kana tinopanana vanhu vakawanda vari kuAfrica vanenge vasingazivi kuti inini mbereko wangu akaenda kuUK kudhara akatosvika akatorogwa noti kazhinji guys zvinoitika nezvekudai so kana mbereko akaita 25 years auya kunoko handika kudhara pasina mapepa wangosakwanisa kuti uunze murume handimaona wangosakwanisa kuti unze murume wako wangosakwanisa kuti unze vana handiti as much as waikwanisa kuti uuye iwewe nemhuri but vanhu havangosakwanisa kuti vadini vapinde vatevere vachiuya saka therefore mukadzi aitozongogara achishingirira handimaona but imi guys munoziva pakugara chinhu chinonzi murume ngataurei chokwadi ngatizene chokwadi murume anosvika pakuzongoti you know what hi Sirokozina how are you murume azosvika pakuti ndoita 2 years ndakamirira munhu ari kuUK handimaona nyaya dzimwe dzinenge chibuda kuti yeye vanhu vakurogwa nevarungu chii yakatoita mentality yakapinda muvanhu vakawanda yeye pamwe munhu atove nemurume marriage isvika pakuparara but mukadzi haana boyfriend haana kana murume handimaona akatomirira kuti ndikuzama kuti zvinhu zvangu zviite mapepa abatane nditore mhuri yangu but bepa rekuno kuUK kutaura chokwadi guys tabvisa zvemacos izvi bepa rekuno kwaribatiki. Do you know kuti tine vanhu vakatoya kuno kuzvozvi guys vane ma 25 years vasina mapepa muno vangori pa waiting list vangori pa queue nanhasi vasina mapepa nanhasi vamwe vacho atori asylum seekers vanotori nemapepa yeye kuti vaite kuti vakwanise kushanda vaite zveasylum kuti varambe vari munyika nekuti akadzokera kumba iye ambopinda hakwanisa kudzoka handimaona and achishanda ari munomu achinonga mari achitumira kuvana kekumba handimaona life inenge ichitofamba. But again, disadvantage yanga iripo inenge iripo pazvinhu zvakadai ndeyekuti kana wakasiya vana guys imagine wasiya mwana maybe for 10 years ari mututo kamusiya ne 2 years mwana waye ne 15 years kana picture ya mai chero mchitaura pamavideo kona mchidini but bondi riaria aribatiki rinenge risipo handimaona bondi riaria rinenge risipo vamwe vabereki vanokasvika pakutokura vakatoroora vakaroora achingori kunoko vachingotaura pamavideo ko mufunge nevana saka zvinoita manje kana baba vave vakasara handika vakamhenoka vanenge vaona pfungwa dzakuti bebe akatorogwa nemuri kuita muvhoi nhema hasi kuda kutiunza ikoko akatowana umwe murume havahwisini yemapepa handiti noti vanenge vasiri paground so baba vakasara nevana ndikutaura chokwadi chinoitika vakasara nevana mai vapinda kuUK kazhinji baba vanoinfluensa vana baba vanofidha vana mubrain zvinhu zvisipo baba vanotaka kuti muri kuona mai venyu because remember kuti baba ndinotaka murume ndakatoita move on murume ndiye anotanga in most cases munhu anoita move on kutanga murume because kune votobuda zvinyanyanya zvakawanda vari kuAfrica ndiye anotaka kuita move on
muri kuona kuti mai venyu havasi kutobhuya panapa vachauyi pano havachatodini havachadzoki havasina mapepa vari kuchiitirai nhema kokwanhingi vamwe vari kunzi vakaenda 1 vakatosiya zvese makatoiginoiwa mai venyu vana basa toedzi vatovendi vamwe vana ikoko vakutoda zvevana. Pane zvinhu zvamashoko akawanda anotaurika kuhama dzekumurume nekumurume wacho. Kune mashoko akawanda anobuda anotaurwa kasi pasina mafacts. Zhinji dzinenge dziri nyaya dzekunyepa. Hanzi zvinoita here kuita 26 zvinoita sterek blessing. Zvinoita sterek. Kune vanhu vanotorema 27 30 years. Ameno nyaya dzemapepa dzinoenderana nelakera. Ini zvandakaona nyaya dzemapepa dzinoenderana nelakera rako kutaura chokwadi. Do you know kuti kuna mwana vakatopinda muUK vanomboita 3 years vakawana mapepa vakanga vane 3 years cheko kwete vakapinda kusuri kwavanhu vangwane 15 years vachingotamura. Nyaya dzemapepa dzinongoenderana nelakera rako. Dzinongoenderana nelakera rako. Ini kuona kwangu kwandozviitawo hangu hanomaona zvoenderana nelakera rako. Ndokumbira kuti mushe vamwe guys vajaira kuti tave kuno kumalife. She vanasati vajaira kuti tave kuno kumalife guys. Ndokumbira mushe vamwe vajaire kunoko handiti. So tine nyaya yatinayo panapa handitika. Tine nyaya vanasati vasati tadzoka kuno guys. Ndokumbira mutege vanhu tegai vanhu vanoziva sipo panapa isipo panapa pa mutishere live vauye kuti tiri kuno ndokwatiri handika ndokwako kuitwa malife handimaona. So tine nyaya iri panapa. Nyaya iyi ukaona munhu ouya achitaura nyaya yake handimaona. Mukuona munhu ouya achitaura nyaya yake even after makore munhu anenge achibatikana munhu anenge achirwadziwa pane zvinenge zvichiitika. Remember kuti one loses wabone. Alright, I don't mind personally kuti murume aite move on nenarrative yake yanenge achida kufamba nayo. Hi Chedza, how are you? I don't mind because another ndokwanisa kumita kana kuAfrica but yekuzotwista kana kutenda vana vangu against me uchivaudza because vana vanongofeedwa guys, then that will be something else. You know, that will be something else. Saka tine nyaya panapa tinayo ka yemubereki ari kushungurudzika nenyaya iri similar to this. Mona ndatongomira tumutege vamwe guys tisvike apa pa 300 sezvo tichiri new page titongotofanana kuti new page ka tibve tava eda. Mona then munzwe nyaya iri pano. Chinhu chandiri kuona panyaya iyi paita exploitation. Paita vanhu vanofutivo vanoziva vanoshanda kumutemo vari kushandisa mutemo kutsikirira mai ava nokuti vari muUK. Handi muri kuona zvinove zvinhu zvinenge zvisina kumira zvakanaka kuti munotsikirira munhu because mukuti isusu tinoshanda kukoti. Hanomaona zvisi zvakungowekwa around to your favor because umwe munhu ari kuUK panonzi court date hakwanisi kuti auyeka guys. Ari kure hakwanisi kuti auye. Handi mashona verengai macomments. Ani mukore zvandiri kutaura kuti vanhu vakawanda vanenge vatori nefungwa dzokuti vanhu vakarasa vana. Tasai comment section comment irimo. Regai ndiunze tinzwe nyaya zvisere. Totangira ipapo. Haifaniwo. Hello, my sister. Hello. Hello, yes, takunzwa itozo ati muri papa sidatu mungoti gwigwigwi right. I just gave just take a background. Ke kungopa example yakangofanana nezvinhu kuti vanhu vanzwisise and what you were saying is very true. Muma comments section munongoti saka zvinoitika ini ndine hama yangu yakaenda kuUK 26 ago kasiyana na 2 years akasvika pakurogwa saka ndezve short munhu anenge asina mapepa. They don't understand. Hanomaona they don't understand munhu anenge asina mapepa. But anyway it's high time kuti vanhu vamboziva chokwadi tiri pano. Ndokumbira kuti munarite nyaya yenyu muchiudza vateereri zvisere. Makadi vateereri I get very emotional. It's okay. It's okay because to cry. I abused her for a long time. It's okay. Murume achinyepa. Achitaura nezera kune vanondiziva ndisingaite zvekutaurwa zvakataurwa nababa. Saka zvakaitika ndezvekuti pandakauya kuno. Ndaive nemukoma wangu wandakasiya achigara nevana. Ndatobvisa musikana webasa kuti musikana webasa abve. Ndasiya mukoma wangu.
pasina kana nguva yakareba ndakanzwa phone call youya kubva kuna sisi vangu ndokutanga kwakaita nyaya. Sisi vangu vachiti ndakarara makuseni. Sisi vangu ndokuti tikuzviziva zvauri kuita ikoko, tikuzviziva. Tikunzwa kuti wane mwana wechirungu ikoko, wane boyfriend yauri kugara nayo. Ndisi sisi vangu vaitaura. Then ndakabatwa muhope ndichitomuka kuti ndichaenda kubasa kuma8. Saka ndisina kunzwisisa kuti urakuedza kuti chii. Ndibva ndazofona bheki ndikati zvamataura kuti muri kuzviziva kuti ndine mwana kuno, ndine mwana wechirungu, makanzwa nani? Zvikanzi ndakanzwa neshamwari dzenyu. Shamwari dzenyu ndo dzakatiudza kwanzi mune mwana wechirungu ikoko, mune chikomba chamuri kugarisana nacho. Ndibva vati isusu kutoroorana ini nemurume wenyu. Kuti tiroorane. Sisi vako mwana wamai vako ndio vakusara ndakuroorana nabamnini. Yes. Ndibva ndabvunza ndikati ivo bamnini wenyu vari kupi? Vari pano. Vangu vakatogarisana pasofa. Ndibva ndabvunza ndikati saka zvamuri kutaura izvi chokwadi here? Zvamaronga? Zvikanzi ndo zvataronga. Ndo zvataronga. Nekuti mukoma wangu, pakati pemukoma wangu pane vanhu 2 pakati. Handina mbobvira ndazvitarisira kana kuti ndizvifunge. Ndakangoisa foni pasi. Ndibva ndatanga kudyiwa nepfungwa. Ndichizvibvunza kuti mukoma wangu chaiye here ndiye ari kushiya murume neni. Handina kuwana nguva yekuvabvunza kana kuti ndivaigumbukire kana kuti ndipopote, handina. Ndaive ndichiprocessa for some time. Murume uyu adaro before vasati vadangana sisi vangu vakambotanga vachitaura kuti murume wenyu ari kundinyenga, ari kunzi nevanhu vekuchechi vekumasowe ngaadanane neni because imimi hamuchadzoka. Ndikati baba ava ndinotaura navo everyday pafoni, vari kuzvinzwa kupi zvese zvavari kutaura izvi? Sisi vangu ndibva vati ndizvozvo zvatopo uchitongozvitambira. Ndisisi vangu ike nemajeni sisi wakaonekana navo vanovatora kumusha kuti vasari nevanhu vari kutaura zvakadai. Ende handisana kutukana navo, hatina mbogara tichikanganisana muupenyu. Ndine respect, handina nguva yekutukana nevanhu. Mukandiona ndoreacta ndinenge ndarwadziwa. Ndobva murume uya vabva vati ndo zvatatowezwa, tatopedza zvakadaro. As time goes on ndakatanga kufunga kuti ndoita sei, ndo mamiriro aita zvinhu. Handisisina kwandichadzokera kwandinoti murume wangu aenda nasisi vangu. Ndoita sei? Ndakatanga kuronga, kutanga kuwana kuti ndoita sei kuti ndizviitire. Ndazvitengera stendi yangu after some time. Ndibva ndatenga kamba kangu ndikati ndonangana kuisa pamusoro kokuchadzokera kumurume akusisina. Murume haangataurire hama dzake zvatotaura zvinhu zvirikuitika pakati pedu. Nekuti ina handisi paground. Ende zvinhu izvi, don't forget, izvinhu zvepakati pemukoma wangu. Haisi nyore ukazoona munhu akuzvitaura kudai. Of course. Zvinenge zvichikudya, unoshaya unozvitangira papi. Rimwe zuva ndiri kubasa ndaive neshamwari yangu yadeishana. Ndiye akazonditeera akati ndoda unoona. Ndoda kunzwa kuti ungopera une chirwere here? Ndikati handina. Zvanga ndiri kurwara nei? Ndakazomuudza because angauya kumba. Ndobva ndamutsanangurira kuti ndozvakaitika. Zvapera zvakadaro. Saka ndaive neshamwari yangu yandaigara nayo. Yandakanogara nayo pandakatanga kusvika muno. Ndakagara nemwana wake zvakanaka, ndakachengetwa zvakanaka, ndikatsvagirwa basa zvakanaka. Mwana uyu akandiudza rimwe zuva ndichitumira mari baba, akanditi mama ini rimwe zuva muchachema. Ndikati zvikanzi mari yangu muri kutumira baba ava yakawandisa. Ndo pakatanga nadevho avakatanga kumisuza mari yangu. Zvese zvandaiti zvitike, ndakatenga zvidhina pastendi iyoyi yakazotengeswa iya vari kuti pakatengesa. Zvidhina zvacho zvakangodisapira. Handina kuziva kuti zvakaenda kupi. Paive nezvidhina zvavakatenga ava zvavakanga vatenga ivo vachiti ndiisewo something pazvinhu zvatiri kuita, zvakadisapia hamene kwazvakaenda. Now pane dambudziko rangu nderekuti ndakaita through hell, vana vangu vachiudzwa zvakawanda kunzi amai venyu vakanditiza 23 years ago, vakandisiya muripo. Asi takatoonekana zvakanaka, taida kuita kambani yedu kuti ikure. Kambani yatandinayo iyoyi yatakaita ukokoko ndini ndakaisimudza. Baba vacho vachiramba, vakazobvuma papai. Zvinhu zvakufamba zvakanaka, ndopandakauya kunochita toda opena boutique shop yangu ndiwedzere mari because ndada kutora mari mukambani tinoita mabusiness magovernment tenders. Handikwanise kuti tiwane mari apa, ndokuuya kwandakaita. Takaonekana zvakanaka, asi vachiudza vanhu vakanga vakutaura kuti kwai anaundehaga paairport vangu vakucreata. Now vaenda kuhama dzangu vakanovati ini ndiri kuzva, ndakazvara mwana wemurungu, ndiri kugara nemurungu. Hama dzangu ndobva dzaenda against me. Ndakagara gore rese ndisina wandaitaura naye, ndichipomerwa mhosva ndisina kupara.
ndagara gore singatauri nevanhu ndopandakazoti papai hanzvadzi yangu akandifonera akati hanzvadzi I'm really sorry kuti ndakanga dajoina zvisirizvo takazoziva chokwadi chaicho chokuti murume wako anga ari romwe akanga achida kuti awane maendero kuna sisi saka tazoziva chokwadi chese undiregerere ndovadada hanzvadzi zvinhu zvekuudzwa ndinozviziva but zvakatoitika kare ndakatosiyana nemukwasha wenyu chaakundirwadza ndechekuti ndaakutofungwa ndoita sei nenyaya yevana saka ndakaramba ndichivatumira mari nekuti ndibaba vakanga vane vana asi baba vangu vatorora namai nasisi venyu vakutogara vese murume nemukadzi ndaivatumira mari zvakadaro because changa chisingaite ndechekuti nditene back kuvana vangu vandakabereka zvazisingaite ndikati vana vadiki vanoita sei ndichitumira baba vamari ndichivatumira mari ndobvunza sisi vangu ko mufriji mune chikafu here hamuna chikafu zvingoramba zvingoda kuzosvika ndati mukomana wangu angati kure ndiwo ndakanga ndakutumira mari vakatanga kurwisana nemwana iye uri kujaidza mwana uyo muri kuzomupa mari sei apa vari kuda kuti mari iuye mumwe mavo muzita ravo saka zvadaro hanzvadzi yangu hamene kuti vakanopinda sei kwavari kuti vakanzwa sei ziyana yekuti ndakatenga stand after vatorana nasisi vangu ndobva vaenda notora paperwork vachipiwa advice from vanhu vemutemo ndobva vanotora mapepa aya hanzi zvanzi takatenga tesi ino handinambotenga nawo ndakanga ndasisi nawo kudhara ndakatenga zvinhu nemuzita rangu nekuti ndakanga ndichiziva kuti handisina kwekudini kukudzokera ndakarambwa kuti vanhu vakandifonera vachitaura kuti vakudanana vakurorana ende vakatogarisana vakazopesana rimwe zuva sisi vangu hamene kuti vakapesana nzira wayo vana venyu vangani ndine vana 4 nemurume uyu ndine vana 4 but ndine vana 4 wangu mumwe chete wangu wacho iyeye akachengetwa zvakanaka nababa ava akachengetwa zvakanaka akaenda kuchikoro saka iye ndiye anga ati kurei panguva iyo aiona zvese zvaiitika saka mwana uya paakatanga kubvunza mubvunzo yekuti kosei muri kuita izvi imi maigura hamungadana nemurume wemunenge nawe muri kuzviitirei vakamuvenga saka one day mwana uya akazonyatsotsanangura zvakaitika ava baba havana kufara nekuti zvataurirwei vakapopota mwana akadhisaidha kubva ipapo aona kuti hondo yacho naisiriwo asi kunonzi mwana uyu akarwisa achitaura akagaragara otaura anzi aifona palendi ofona palendi paya hapana mudaira oenda unonoka mubedroom pavakararana namaiguru oti amaiguru pomuri kutadza nekudaira foni mama ndivari kuti vari kufona obva vabatikana obva vagumbuka vakamuvenga zvekuti nanhasi chai havadi kumuona because akataura chokwadi plus chokwadi vangu vandiudzeiro handina kuudzwa nemakuhwa ndivo vega vakadini vakataura mukoma wangu vachitaura takudanana takura saka rimwe zuva ndazofoni ndichida kutaura nevanhu ndopavakatanga kupopota vanhu vekwanhinge hamusi raiti nini hamusi raiti tasaona mukoma wangu andisiya nevanhu vazochangamuka manjesisi vangu vaona kuti vanhu vese vari kuvablema kuti zvavakaita zvakaipa ndobva vaenda kunogara nemumwe murume wavakanga vachigara naye sisi venyu ritori joki chairo ritori huru rejoki chairo havanambosiya kuti chii vakatosiya vaona kuti murume uyu haana mari vaifunga kuti mimi chatumira mari kwavari vachidla vakaenda kuno umwe vaona kuti hapana mari saka vabva ipapapo pamba apa ndikuva ndifondera rimwe zuva kwanzi ndiri kurwara ndikati ko muri kurwara nei zvikanzi pamwe ndingangofa ndobva vaenda kumusha kunotariswa ndobva ndafonderwonza aiwa sisi venyu vane chirwere ini ndokufunga ndikati sisi vangu ndoda kuti vaone vana vavo vararane ndinoziva vakanditadzira but handingavasiye vachifa nekuti vana vanenge vachida kuvaona ndaivachengeta chimwe nechimwe zuva randakazotangawo kuvhizita kumusha zvinhu zvati hazviti unopiwa makore macho mashoma ende kupinda kwacho uchiita zvekudini ani muri kuona saka ndasvika kuya ndobva vanditarisa vakachema vakati ini ndafunga hangu zvekufa ndobva varegera kunoma mapirisi aya ndokupera kwazvakaita sisi vangu ndokufa sisi vangu vashaika kudaro baba vaedza vabva vatsvaga mumwe mukadzana niko vakamutsvaga uko vabva vatuma muzukuru wavo zvikandifonera mbuya yako ndovana mukadzi wekuru ndikati zvese zvamunoda kuita itai kana muchingofara nevanhu ndo mhenduro yangu yandaiita handinambopopota nekuti uchapopotei wakarambwa kare ndapedza kudaro ndobva shamwari dzangu dzaive shamwari dzangu dzekuchechi dzekumasowe ndaimboziva kuti chinhu inonzi shamwari chakaoma vakanga varonga kudhara kunze kwekuti vafunge nyaya yakanyaya kundirwadza ndeyevana ndaida vana vangu kuno kuti ndivatore pandakazenge ndaita kuti mapepa
ndaibvumirwa kutora vana vaiuya for free pasina kana mubhadharo. Baba vakarwa kusada kuunza vanhu, vanhu vaingopusha kuti vaone mukadzi upi wemutemo upi. Mukadzi wemutemo auya apinda mumusha, ndobva auya ndanga ndine mashezi nababa vamukambani vandaive navo. Akauya ndobva abvisa zita rangu bhaisa rake, ndiye akutonga mukadzi wemutemo. Vana vangu vachifamba kubvakacha kuenda uku ndaingonzwa kuti vanhu vakurosa rimwe zuva vakandifonera vakati taita problem yekuti ticross border. Miraikona saka baba ava pakaenda sisi handika vachizonofana edzi yavoko sisi pakaenda sisi baba vakasara vakawana mukadzi handika wemutemo ndijaji kuZimbabwe mukadzi uyu. Saka muri yese kabva yamugamuchira sajaji. Muri kunzwisisa nyaya iyi? Anza netuntu twake. Muterere nyaya iyi. Ndoti musarasike. Ndijaji akazorongwa nababa womukadzi wechinhamba 3 aripo uyu ndijaji. Handei. Wemutemo anzi ane tuntu twake achiuya. Isi tikanzi makanga makagarika nebaba ava zvinokwazoya munhu wemutemo ishamwari dzangu dzandaitamba nadzo dzepadhuze. Kana pandaida kuvavarira kuti vana vangu uya uimudhuze havana kumbosapota izvozvo. All they wanted is kuti murume uyo awane chi mukadzi. Shamwari dzangu my best friends. Zvekuti I've lived a lonely life because I don't know whom to trust. Vanhu vandaidyisana navo vachiuya vachitarisa ndiri kuchechi kwacho kwandainamata ndairwisana nababa vemuprofiti vachida kutora motikari vaibva kugara kufront. Zvimweni ndakanga ndakasvinura ndasina mbopusa ndaiti aiwa ini muchipindai mune iyo dhara isitotorai nekuti ndiyo yamakanditengereka muchiti ndiwo mota yangu because ndakataka kamba. Baba vaigorwadziwa vagoshotwa. Pakaitika zvese izvi ndobva vazondifundafonderwa nevamwe baba vekumasowe zvikanzi muri kudzoka here kuno kwini. Ndikati kudzoka kupi? Ndozvandakavapindura baba ivo vechikuru. Havasi kuvunza kuti chii chakaitika, vari kuda kuziva kuti ndiri kudzoka here kana kuti handisi kudzoka. Ndipo pakaperera nyaya ipapo. Nekugumbuka ndikati kudzoka kupi? Ndiri kurwadziwa kuti munhu ari kufanira kudzoka asi kundibvunza kuti chii chakaitika. Apa vakanga vaudzwa kunzi ndaita murume kuno nemwana wechirungu. Kuti ndinyatsoziva kuti zvemwana wechirungu ichokwadi. Mwana wangu musikana ndafona rimwe zuva ndikataura naye zvino ndoda kuuya zotamba nemwana wenyu mama. Ndikati mwana upi? Handina mwana. Handina mwana. Mwana upi? Mwana wangu handina. Apa manye pari kutaurwa. Mwana wangu musikana madzimai stranger kwandiri. Akavhiringidzwa achitaurwa nyaya. Pakanyanya kundirwadza first time ndakaenda kumusha madzimai ndoda kuti mupabatise kana ndimiwo. Ndasvika mwana wangu akuda kugeza mapenti eperiod. Ndo time inotarisirwa kuti mwana aende kuna mai vake. Mwana iye ndakamubvunza ndikati saka kana waswila unoita sei? Zvikanzi ndinofonera baba voya vanditakura. Muri kupanzwisisa? Mwana ane makore mangani? Ezvina ane 26 but anoita kunge chimwana because akakanganiswa mafungiro. Anotofunga kuti ndini stranger. Akaedzwa pazvira chose kuti aone paende padhuze namai avo vanoedza kuti ndiunze vana vangu kuno baba vakaramba vachiedza. Munin'inawo ndiye akaedza kumira akati mukoma vana vanouya vakati ndikagara navo sei vana vauya rimwe zuva bamudiki vakadhiraivha kubva kwavaigara vakana negurundo yazona pamugere kuti ndione kuti vana vanogara sei. Ndibva vafonera mukoma wacho pafoni vakataura nemukoma mukadzi uyu agerera ari gaita haana kuchinja zvaanga ari vana vanasi kugara zvakanaka. If anything mukoma sei vana vauye kuna mai vavo ndinopota ndichiyonchovaona ndinovatarisa ndinovachengeta avo kana paine anenge anetseka maiguru kana vasika kuroorwa ndimbogara nevana vachipa mukoma wavaassurance but hazvina kushanda. Mwana wangu akanga ari suppose yekuuya kunoku anga ari mudiki anotedzera mukomana mukuru kuti auye ndifona ndikati ndionzirewo mwana wangu kuno nguva yekuti because makore ake anga apadhuze kuti akwana. Ndibva ndataura navo baba vacho ndikati chindipa gadziro yemapepa kuti ndikwanise kuuya. Mazuva zvangu zvakachipa ma500 zviri chipa zvokuti aingouya zvanyore. Ndobva ivo nemunhu wavo wemutemo vatsvagira mwana kupi kuNamibia kuuniversity. Ndakazongonzwa foni youya kwai mwana ako university kuNamibia atapedza nazvo. Ndikati baba wamwana regai ndimbotaura nemi ndichiti vana vakauya kuno vakagara vakazviitira upenyu mangwana vanokuchengetai nemhuri yenyu iyoyo pamune musakwanisi kushanda. Ina handina utsinye hwandinogona kukuitirai kuti musatumire baba wenyu mari. Vakatoita kushaina zvikanzi atoenda so atoendako. After a month mwana aenda kuenda akafonerwa nemukoma wemunhu wemutemopi achiti ndatumwa nemukoma nemunin'ina wangu anditi chengetaiwo vana venyu. Muri kuona kudena kunoita munhu wemutemo nehuno. Saka mukadzi munyuwani auya wemutemo jaji uyu
auya wakudenana nenyuwo akutumira usisi wake kuti akuudze kuti mimichengeta vana mamusingachengetere. Ndaichengeta vana, ndaichengeta, ndaitoda kuti vana vangu vauye. Ndakanga ndatovafonera kuti regai mwana uyu auye, ndatanga naiye mukuru ndozouya vadiki ndichiuya nawo. Asi vakamuendesa kupi? Kune chimwe chikoro. Zvapera kudaro munhu wandifonera achindiudza kuti chengetaiwo vana venyu. Hakusi kudenha here kana munhu wemutemo unenge usingatatizi kuti plus mukadzi akazvara wauya kumurume ita zvemurume. Haikuna kuuya kuzokontrora situation yakaoma kudai. Munhu anotoziva unotopezveredza murume kuti siya vana vaende kupi? Kuna mai vavo. But uyu haana kuita izvozvo. Uyu akapinda bhizi kurwisana neni, akahwanda. Handiti muri kunzwa? Akapinda bhizi kurwisana neni akahwanda. Like izvozvi 3 weeks ago ndakanzwa kuti stand here inoti kambani yatandinayo yakatorwa zita rake akutonga. Vabva vazofunga baba vaye kuti vachienda kumusha kunogara naye. Varongerwa achitaurwa tsanangurudzi, baba wenyu akwana kuti muende kumusha. Baba vaende kurongedza kuenda kumusha. Vaenda kumusha vakapiwa mota nemwana wavo kunzi ende kana muroda kubatsirwa kumuitira zvimwe zvamakasiya zvemushini nechii. Vasvika kuya vakatakura zvese, vana vangu vakasara vasina chii. Munhu wemukadzi wemutemo unoziva kadzi here kuziva kuti kana munhu asiyana nemunhu vanosheyana zvinhu zvakatenga zvemumba zvakaenda zvikanoitwa nazvo kwacho. Nanhasi bedroom soti yaanogarira achitarisa pamira ndiye iri mubedroom make taura kunhu zvaakanga asingade. Firiji yakatorwa akapa mai vake. Vana vangu vakasiyiwa vasina kana chinhu. Saka muri kuti mirai my sister, muri kuti imimi mukadzi jaji ushu azoroorwa andika nemurume wenyu, aroorwa nemurume wenyu ndobva kustendi yamamakatenga yaya, mashares amamene okambani yamakasiya mavhura yaya, murume akabva achinja zita renyu imimi sasharehold ndobva aisa mukadzi wake munyuwani ushu. Right. Ndobva alright, mirai tinyatsofamba tinzwisise. Imba yanga ine vana, imba yenyu stendi yamakazovaka here? Stendi handina kuvaka, stendi iriko. Saka vana vangu vachigara pati pakanotoka zvinhu zvenyu zvazviri paini? Vaigara kumba kwatairenda. Imba yamairenta, alright. Saka mukadzi uyu akazoinda kunotorera vana venyu imimi vemurume wake property yese inove yenyu imimi achitakura chindarazvo. Okay. Kumba kwake. Saka zvichinzi achisvika ipapo mai vacho vemukadzi uyu vakanga vari vapenyu zvikanzi. Mai vacho vakati handisi kuda kuona zvinhu izvi zvemukadzi uyu pano, ngazvidzokere kwazvabva muzvinhu zvemumwe mukadzi handisi kuzviona. Mai vacho vakataura vavake uyu iye achizviziva nekutonga kwaanoita. Then baba vanobva vati ndakatizwa nemukadzi we23 years ago zvino ndezvangu. Iwewe mukadzi maziso ako awakavhurika. Ndakaroorwa nemurume wendine 20 years. Ndaiziva kuti zvinhu zvemumwe mukadzi azvibatwa. Saka iwewe uri kuziya uri pamutemo, uri kutonga mutemo upi kana uchisvika pakuti unotambira zvinhu zvemumwe mukadzi wodzodza kuti zvinhu ndezvangu wobheliva. Ndibva atora zvanga asingadanodza akanokanda kukoteji kondokwa zviri nanazvo zvakanobvurumika zviri ikoko. Saka 3 weeks ago ndobva ndakagara pasofa ndakati regai ndimbocheka bhiu rekumba kwatakatenga stendi yatakatenga tese tikaisa masignatures edu tese tikatenga tiri tese. Inini ndakaifambira futi stendi. Baba vaishanda, handidi kutaura zvekunyepa, vaiva munhu aishanda. Ini ndaimhanya ndichigadzirisa zvinhu. Ndobva ndanoona stendi yandakanoona nasisi vangu, takatofamba tikatorasika tikazodzokera netsoka taakuenda kunoona pani. Stendi iya taiwana ndakavafundira kuti kwaita stendi munouya imuone. Ndobva vazouya takatouya tese ndobva tanoona stendi iya ndobva taifarira ndobva taisa deposit. Ndakazenge ndichita up and down kuya kuzobhadhara kusvika stendi iya dini yapera kubhadharwa ndobva tasaina. Iye zvidei nematitle deeds. Matitle deeds acho iwawo ndiri kutonotarisa kuti ndione kubhiu rekukanzuro. Ndakuti ndike ndichekerewo bhiu mundionerewo kuti bhiu rakaita sei. Bhiu riri kuuya zita rangu rakabviswa. Apo ndakanga ndapa mwana mari ndini ndakapa vana vangu. Vana vangu havasi financial freedom. Vana financial freedom because vakatariswa kuuya kuno kuna baba vacho vachivarambidza kuuya kuno. Saka vana vaive kuti ndinoshanda kuti ndibatsire vana vangu mweya wekubereka. So ende ndinonzwisisa kuti vana ndotombozvinonza kuti vana vakaitwa sei kuti vakadze opena brain dzavo vanyatsonzwisisa kuti kunze kwakamira sei. Mai vedu vakamira nesu kusvika nanhasi. But vanenge vachifurirwa vachinzi vana amai venyu vakazotidai vakazotitiza vakazotidai. Ndobva ndazvinza mwana wangu ndikati ndiri kuona zita rangu harikwe.
Kochi chiri kuitika. Mwana ndobva abvunza baba. Baba ndobva ampindura akati ndakatotengesa stand. Takatotengesa takatomirira paperwork kuti ichi. Mwana uya ataura nanhasi unari muchoto ari kupopoterwa. Akafonerwa nemunhu womutemo. Aufe waka andidi kukuona futi kumba kwangu. Kodei zvakaitwa zviri pamutemo waigopopotei. Waipopotei. Wachinja zita divorce rakaitwa ndisipo ndiri kuno. Kwemi divorce rinogoitwa sei makaseviwe? Raisevwa pandisiri. Raisevwa kumusha kuZimbabwe. Lawyer wandeve naye wekuZimbabwe akanga ari kuZimbabwe akafa. Before then akaatenda court. Iwo though that was the first and last court yakaatendwa achinditsanangurira pafoni. Ende kudhara macommunications anga asina kunyatsomira zvakanaka kana. Akanditi taenda kukoti nevarume venyu. Asi varume venyu vataura kuti vari vari paseparation for 5 years nemi. Saka jaji ati ndatarisa ndikaona nyaya yenyu mamiriro yakaita. Inini hamukwanisi kushiyana nezvakatengwa nemukadzi. Chamunokwanisa kushiyana chi istendi yamakatenga mese chete. Ndizvo zvamunofanira chete kuti mushiyane. Ndobva varamba havana kuda izvozvo because vanhu vari kurangana kuti vatore everything kubva kwandiri nekune vana vangu. Ndobva vati havo reti ndibva vaenda. Saka vazogara vakatsvaga nzira yekuita zvinhu zvinoita kuti zvinhu zvavo zvivaitira. Chinonyepera mutemo kuti ndiri kutsvaga Virginia muZimbabwe ndichigara kuno kunze. Ndiri kunzwisa kutaura kwangu. Ndiri kutsvaga Virginia. Saka majaji ndo zvavanoita kandi ndo mutemo weZimbabwe ukatsvaga munhu for 7 days mamushaya divorce inoenda through. Ndo zvakaita divorce yangu. Handina kudivorce ndichiziva. Ndakatozoti ndaenda ndichida unotarisa passport kuti uwedzere mazuva. Ndakatoenda ndisingakwanisi kudzoka. Ndaenda ndobva ndanosvika kuregistrar. Ndasvika kuregistrar because ndine muchato wandakachata nababa wandisina kugura nawo. Wakagurwa nemukadzi nemurume uyu ndo vakagura vari vachinyepera hurumende kuti zvakati. Saka muchato uya wagirikinara wagurunorwa handina kuziva. Ndaenda maini iya kwaregistrar ndikuti ndinotora chitupa because kudhara taingoshandisa passport zvese nenhingirikani passport zvotofamba zvichitoita nemuchato. Saka iye zvino vakachinja mutemo vakuti chitupa nebirth certificate kuti ukwanise kutora nemuchato. Saka ndaenda kunotora muchato uyu. Mai vaye vandakasangana navo vakatonditi atipe vanhu madivorce certificate ndaingu high court. Ndakafamba ndichimura mumakomba. Pfungwa iri kufunga kuti zvinondodzokera here nehonde ndakatasana naye. Ndinodzokera here basi. Ndoita sei? Ndakarasika njere. Munhu ndakafamba kubva kumakombe kuya kunosvika kuhigh court. Ndisingazivi ndiri kuenda kuti ndichifamba ndichibvunza munzira kunhu kwandinoziva. Zvadaro ndaona nhingirikini kuti ndo zvaitika ndobva ndafambira. Ndakaita I think almost 2 weeks ndichifambira kuti ndiwane that file. Handizivi kwainge yakarongedzwa. Yakazowanikwa. Ndokuti munhu anya kunotora nhingirikini passport kuti ndikwanise kudzoka. Ndisati ndadzoka ndakamboapproacha malawyers haya ndobva vamaapproacha iye ndokuti kuenda kumwana wangu musikana amai vako vada kundibudisisa basa haasi kuziva zvaari kuita kuti ndiri kurwadziwa kwemakore kuti unopindura nyaya yemumwe mukadzi nezvinhu zvaakashandira. Vana vangu vachibatsirana kuti vana vangu vasauye kwandiri. Vana vangu vakaita anything vanotukirirwa madzimai akanoti ndinorwadza fange zvikuabhisirwa mwana mukadzi anotuka iyeye handisati ndamboona zvakadaro zvinorwadza sei. Even vana vacho vachinzi vakura but you can imagine mwana achitukirwa. Handidi kuona kuya kuti auye futi kumba kwangu kuno. Now nyaya iripo ndeyekuti ndakambotaura nemwana mukomana anova mwana wababa wandakagara naye ndikachengetana nawo zvakanaka. Ataura nababa wake kuti garai pasi atitaure zvekutauridzana zviya nekuti murume uyu akablokwa kuti ataure neni. Hapana chatinotaura. Baba mudiki vakanga varipo. Naye anozvidawo. Unganzisati vana mai vana vako gobvuma naye anozvidawo. Vanozvida kana nekuti ndo kunobva mari. Kuti nditaure mukomana akati ichiregai ndironge mugotaura nababa sezvo muine zvimunetsai pamuri. Taurei nababa. Ndokubva ndashayiwa mukana because ndaitoone dzimwe nyaya dzandaifambira plus ndine BP neshuga. Saka kana ndakaneta ndisingakwanisi kuita chinhu handikwanisi kuti ndione vanhu kana ndiite sei. Saka ndaibva pamba na5 ndodzoka kuma8 ndodzoka kuma5. Pandinodzoka kungosvika nekurara nguva yacho ndakandisina kuti vanhu vatokwanisa kuuya kuzondiona. That was the last day rekuti ndiri kudzoka. Ndo pandakaperera apa. Mukomana uya ndokuzotaura naye pafoni akati makandigumbura sei musina kuzokwanisa kuti muite zvandandatoronga. Mukomana manje atova in charge.
yezvinhu zvekuti haafaniri kupindira pazvinhu izvi, but because munhu akagara, because pandakamuona akanditi hanzi kwanzi makatisiya, then I was 20 years then 20 ndakauyaona ndine 31 years ndakakwanisa kugara nevana pasina kana drama. Wonzwa munhu ari kunditaura kuti kwanzi makatisiya, uri kutaura kuti makore ese wangu vakachengetera kusiyiwa here chete kana kuti zvimwe zvinhu zvauri kuda unokontrora kuti mai ava vakashanda nababa vako ivo mai vakupa vangu varipo vakapiwa zvinhu zvavo handinombopindira vakashiyana zvakanaka pasina kana problem. Iye manje because akusponsa pafinance akuzviona kunge anotonga vanhu vese ndikunzwisisa. Saka zvinoitawo here vanhu vaMwari ndibatsirewo ndione kuti pandiri rongo ndepapi, nekuti nditorine trauma. I suffered a lot. Murume uyu achindinyepera achitaurira vanhu nhema. Recently mafriends angu andinoziva very close asangana nawe shamwari yenyu yakanditiza yakandisiya ikanogara uko, ndikazotanga kuvatsanangurira ndozvakaita ndikavashandisira kuti sisi kuvengi chaivo chaivo vakatora murume uyu. Ndikati yes, iye haakwanisi kuzviudza vanhu manje anenge achindinyepa achinditaurira zvakaipa ndichiudzwa mashoko makazenge makuda kuchinja mapepa kukanzuru yeimba ndikati inini nezerana nandiri inini handisi munhu anonyepa anoda kutaura zvisiri izvo. Ko zvabva kupenda handizvisivi zerana ndandiri nebasa randakabata kana vanhu vekumusha ikoko vanotoziva kuti ndakabata basa hombe vakariri hombe kwandiri. Ndonzwa ndaakunzi nevana vacho ivavo vachindipomera mhosva yandisina kupara. Zvinorwadza sei? Ndosaka ndaida vana vangu because chero mumwe mukadzi akakuchengetera vana chete vakachengetwa zvakanaka hapana munhu anotenda. Inini vangu nanhasi ndinogara kunge shiri handina vana. Vana vangu vanomanipulatwa, vana vangu vanodzwa zvakaipa nababa vavo, and baba vacho ivavo havasisina NSA, vanenge vaine vanhu vaviri vari kuvapa finance ndo vanenge vachivatonga vachiita zvavanoda ivo. Dai ongoriwe ndiwe una mai vari kunzwa isiwo unonzwa sei kuti upindire munyaya dzamai nababa vakuramba. Kana dai ndakakutadzira sekutaura kwaonoita kuti munhu akakusiyai anoti aida kuti ndiende naye kupi mai vako vari kuzimbabwe baba vake vari padhuze ini ndiri kure kuno vaida kuenda neni kupi. Ndozvega zvawakaona mukurarama kwangu ndakakusiya. Ndikaudzwa kunzi ndaida kundochinja madetails kukanzuro here hamene kukanzuro mukwandainzi ndaida unoita zvikanzi ivo mama vakazoenda sei kuno kuti vanoripota vanoziva kuti isusu kesi iyi inenge yetisu tinenge taakubhadhira ko baba venyu pavakanochinja zita mamusingazii kuti nyaya chindokwaishasvika mamusingazii here ndokwaishasvika makadii kuvarambidza kana manga muri vana vanoziva mutemo makavabvumira yakatotaurika nyaya yacho kuti vakatovabvumira kuti vatotengesa baba vakutinyepa kuti hanzvanzi ndoda kuisa kumanyengeretani kutrust fund yekuti ndikatenga imba ugara ko stand yacho ukaisiya yakadaro vana vakaenda kuvakaipa kuchiripachi chawazoda kuronga nemukadzi wako akatadza kuronga kare achitora zvinhu zvangu anozogona kunoronga chii chaanonorongera vana vangu ndiri mupei. Vanhu vaMwari ndibatsirevo. Zvinorwadza sei kurarama upenyu usina vana vako? Munhu ari kukontinya kalast stand kambosara ikauka uri kuti ondeke vana vangu ndiko chaimba achinjwa zita ndisingatozivi takasaina tese vakapopotera mwana unotaurira mai yako zvese zvese usei uchitaurira mai yako zvese izvozvo uchingotaura zvese kana zvanga zviri pamutengo mwana munopotera chi mwana wangu akuro akuziva anenge achiona kuti zviri kuitwa izvi zvakaipa. Saka ndo nyaya yangu vanhu vaMwari ndibatsirewo ndoita sei ndibatsirewo kune vemutemo even vemuhurumende ngavanibatsire kuti ndizvo here zvinoitwa izvi. Right. Saka vana musikana I heard you my sister matimwana kuzodzvanyirira vanhu matimwana kuzotonga mumwe mukadzi dai akasiya vanhu vangu vakauya kare pasina nyaya yedhisensi ndisiri kumbotaura izvo vanhu vangu vandokuima nedzimba dzavo vachisvisa upenyu hwavo muno kare kare kwaiuyiwa asi vana vangu vanokwanisa kuuya anoda kuti vana vangu vamunanzvi nguva chidikidiki chakazodai chidikidiki chakazodai kupopota vana vangu vanopopoterwa kubva vana mai vakafa. Handisati ndamboona munhu anotema nemunhu wakadaro ndinorwadziwa. Mwana wangu musikana anoita kunge asina mai anoita kunge amai vake vakafa because akakanganiswa musoro baba vanomutakura mwana ane chiyo zvinoenda naye kumba azvirwadzi here madzimai ndiniwo munhu womurume unomutakura mwana asipoedza uchipedza kuti mwana wako mwana aende kunamai zvine chizvirevo zvinochirevo. Muri kuona chikuitika guys why my sister is hating and why she cannot move on. Nevana apasisina ukama vana vakatofidwa
zvawakafidwa nababa hanti mwana musikana i1 musikana uyu haatodi kunzwa nezvamai vake iye 1 year vanotozama kuti havaite ukama naye hapachisina ukama uchaumbika mwana waye atove ne26 hanimona atokura hanimona chese anoudza baba now inini challenge yandaita wari yandaita hombe ndekuti handivanzwa kuti vati vachitaka kubvunza mwana uyu kuti achita kuenda kuperiod vaibvunza mwana vari kunoti nei mwana waenda kuperiod saka ukaspoila unoita sei mwana aiti ndinofonera baba weya vonditora voenda neni baba ndo vakadzidzisa mwana zveperiod apasi ndibaba nemwana mai havapo vari kuuk mwana musikana asi kuudza mai vari kuuk because pakafamba mashoko akaparadza mai nemwana saka mwana trust yake kuna baba ndo vari kuudza kuti baba ndaenda kuperiod baba vouya vodini votora mwana amene vonogadzirisa mwana muri kupaonawo sei ipapo number 2 vari kuchemawo vadona ndachida kuvabvunza mwana uyu zvave ne26 handika of course zvine nguva zvichiitika nditi pakavhurwawo macos apa my sister vava vasingakwanisi kuti vapushewo here kuti vatore mwana womusikana through even macos. Alokola? Hello? Yes, Mama Donna. Right, my sister ndine mubvunzo. Apa mwana ave ne26 anditi ari kukupai attitude mwana musikana achataura nemi achadini. Pakaitawo zvemacos apa ambulambofungwa dzokuti rega nditira mwana cos because makore haachagoni kuti muvatore under imini but macos aikwanisa kuuya hamunambozvifunga. Vana vacho vese kuinclude mukomana uyu vanazvo zvese zvemacos ndakaedza ndikavofa nevanhu vanotiziva kuti ndaida kuti vana vangu vauya mahara. Pana mukoma vanhu basi ravanhu handigoni kutaura zita ravo ndo vakanga vandivanira kosi vakati sisi regai timhanye vakatondipa prize yanga iri reasonable. Ndaiwana prize yamwana ane zvese driving license passport zvese nekosi anga anayo zvese ndakabvisa mari kuti mwana auye. Musikana uyu akatorwa akadzoserwa kupi kunyika iya akabvisa kuzibabasa kunamibhiya aiwa akadzoserwa kunyika kwataigara akadzoserwa mwana akadzoserwa kubotswana mwana uyu akanzi hanzi kuuk akuswei but 20 stiuka my sister onai chinoda ingadzoserwa kudhara mwana ingouya because 26 haichanidi concern yababaka tongoti 24 23 hainidi concern yababaka mwana ega aingozvimirira ngokwira uya because hapana chababa chinodiwa mwana ane murume even ane murume vakanzi inini marriage yangu yakaparara pamusaka pekuenda pamai venyu ukoti iwe ukaendotisiya murume marriage yangu inoita sei inoparara. Aiwa kumutora kwakati kutora guys kana kuri kuti akabvuma aitoreka mwana achanga ari kuma 20 something haunidi anything chababaka uri independent unongouya kumba akanga aenda kakuti anotorera mwana because hapana chaanokwanisa kuita asina kuudza baba vake musikana nenyaya yekuti akaspoiliwa ka but dei zvimirega kwanisa kungouya kamwana because anoda bheti rake aida mapepa ake asinei nababa asisiri mwana ari under 18 nekuti anoda baba. Sa inyaya yekuti mwana uyu akabrainwashwa pfungwa nababa kuti mai vakaipa handika sa iye haatodiwo kuenda kuna mai muri kuona akabrainwashwa pfungwa nababa kunzi mai venyu vakaipa mai venyu havaiti muri kuona saka ndopane nyaya but now challenge is ka judge ushu handika kana achinotora zvinhu zvamai ava zvavakashanda nemurume ushu achinosisa kumba kwake nekunopa mai vake guys kana ndimiwo just because unotora kuvana vamai ava just because ari kuti vana mai ava vakura nga vachitenga zvavo pariwo sei ipapo guys because obvious akatorera kuti ava vakura ka saka nga vachitenga zvavo inda kutora zvinhu zvinoti kwaari ari kuti zvinhu zvemurume wangu but zvinhu zvemurume wake namai ava zvavakatenga vari 2 sa zvinhu zvamai zvaifambisara zviripo zvinhu zvevana vana vakanga vachitori vadiki madzimai ndakabhadhara marenzi kumusha kwaune vana uku nekuzimbabwe nekuno saka vari murume uyu akadzokera kumusha nevana vaviri vadiki ava musikana nemukomana varimo nzira kuuya ndobva mukadzi afondera mukomana uyu zvikanditaurira amai yako kuti vana vavanhu vari pano because vakandituka ndobva vana vai vanzamba havasi kuenda kumba uku
ndobva mukomana mukuru abva atsvaga pekugara akati mama ndatsvaga pekugara ndobva anosangana nababa vake pajemasoni hotel ndobva atora vana ndobva vaenda kunogara ndobva vagara for some time. Baba avo vakazonyengerera mukadzi kusvika abvuma kuti vana ndokuzoenda kuna baba. Mwana musikana adzokera kuna baba uko kwaiita nyaya yekunzi aufanira kugara kufront seat ine zvitya zvombe gara kumashure. Amai vakaoma. Mwana akaroorwa ane vana vangani? Ane mwana 1. My sister, ngativei logical panapa, let's try to build. Antika ngatiumbanei iri zvakanaka. Tinokwanisa here kuti nditaure nemwana musikana. Tichionesa now tombomirai kuti zvinhu. Antika chekutanga chandikuona chakakosha panguva ino kuti muone ukama nemwana wenyu musikana, because at least musikana ndiye anokwanisa kukurumidza kunzwisisa mai vake. Vavewo mai vatove nemwana wavo vakazvara. Ndingati vanhu vacho vese vakavhiringidzwa nekuda kwekuziva kuda kwekunzi. Hatirambi but tinoita step at a time, one step at a time. Musikana, mwana musikana, vasikana tinoziva tichiri akatoenda rikati hura rinoenda kunohura, kazhinji rinoenda kunohura shuga yo richipa mai varo. Rikanzi radini rinoitira mai varo. Handi munoona, vakomana vanogona kuenda zvechokwadi kubuda akaenda akatukangama kuti kuna mai, kuna vabereki. Handi munoona, but musikana anowanzoita kona yamai. Ndopa ndiri kuti zvinogona here kuti mutibvumidzewo mutipe nhamba titaure nemwana musikana kwete zvokutaura nyaya dzakawanda timbotakatazama kugadhisa ukama hwene kumutsanangurira handika kuti system yeUK inofamba sei. Mai vari kuda mwana wavo, mwanangu traya kubata ukama namai, chimbodzidzana namai mutaurani. She's now 26, ane murume, and of which I believe murume wake akatonyatsoonzwa nyaya zvizere anogona kubatsana nemukadzi wake kuti paumbike ukama pakati penyu nemwana. Yeah, ndinogona kutaura naye. I think before tabata judge kutaura chokwadi munoziva kuti mukatora vana venyu vakadzoka bheku namai vaka, even nyaya judge tinogona kutongoti you know what my sister, mafiriji akatora, mibhedha yakatora, let's ignore and move on. Chikuru right now chamuri kuda imimi relationship nevana venyu. Izvi zvingwenchere izvi zvema 20 years zvakatora pamwe zvakatofa, mafiriji akatofa, makompresa kana kuti machikudhara hamenu handi mazvona. But chiri important right now is for you to have a relationship nevana venyu. Handi maona muri ku UK imimi firiji kuno ku UK imari firiji hasidhuri. Even papa stand my sister ka stand yairi kupi? Yairi kunotoni. Andizozi kungoti panguva ino ngatite step one step at a time. Kana iri nyaya yestand tinogona kudzifambira zvotengwa pa new one zvoitwa zviri fair pa new one mukoti, because stand zvechokwadi kana iri yenyu nemapepa ese kuti ndeyenyu mukadzi uyu ana right enise pa stand ichi ndio chokwadi. Ndiri kurwiswa nemwana wababa wacho mukomana kwawe namai vake vakumhanya neni vari vaviri. Kune vanhu vaviri vari kumhanya neni saka dakuto. Ko mwana wenyu mwana wababa vari kupinda papi? Mukona my sister, mukona zvikuitika apa. Inini ndofanira kuti muri mumwe wedu, you are my sister, you are our sister. Handitika as takadai we are a family. Tinoti tinoda kufunga kuti tiudzane chokwadi tichiumbana pamwe pachona. Handi muri kurwisa nemwana wemurume abatsira na step mother avaripa. Mwana womurume uyu musati marorana naye aive nevamwe vanhu. Vandakatochengeta ini ndakatogara nawo tichizobva kochenda kuBotswana baba basa rapera kuZimbabwe. Right. Ndichipota ndichidzokera kuBotswana kunobhadhara mari dzemafizi dzaidiwa nekutenga zvaidiwa ndokuzouya kuno. Okay, ndikunzwisa. Saka meaning to say kuti mai vemwana uyu mukomana varipi? Variko. Ndo vanga vari first wife yemurume wenyu. Anditi musati marorwa ini. Makarorwa sei nyine nemurume? Ndakaroorwa pandakaroorwa murume uyu anga asina mukadzi vakanga vakonana nekuda kwenyengerekeni kuti mai vainzi vakaita chikumba ndokutaurwa kwazvinoitwa. Ini ndichiroorwa nababa vanga vasina mukadzi vakanga vanemba yavakanga vanayo. Inini mai vangu ndo pavandibvunza vakati murume uyu ane vana 4 mwanangu. Vakataura neni mai vangu, she was not an educated woman but vakatidzidzisa vakati mwanangu murume uyu ane vana 4 iwe wezera rako iri unovakwanisa here? Ndikati zvandinoda kudzidzisa. Regera kutaurwa zita rako pane zvakaipa. Vana ngavaende kuchikoro vadzidze. Vana ngavawane zvese zvavanofanira kuwana kuna baba vavo.
handina kumbopinda pane chakaipa. Ivo ndo vanoziva chakaipa chandakaita, asi amai vangu vakandiudza. Ndopandakamhanya kundotsvaga stendi iyo mai vangu vachinditi zvemumwe mukadzi siya. Saka pakatengeswa imba yavo yavakanga vanayo mukadzi uyu, handina kana chandakabata. Ndakaramba kana stendi handina chandakabata. Baba vaide kuzoti, madzimai tatenga stendi, ini ndoshavawo here chatinoita pane zvatinoita izvo. Ndikati saka manga muri kuda kuita sei? Vakanga vari baba vakanga vaine sendi dzavo dzese, vaishanda, havaishaya chikafu kana kushaya chii. Asi baba vandiri kuona izvinezvi havasiwo baba vandinoziva. Right. Saka murume uyu anga ane vana 4 before mauya, imi mukaita venyu vana 4. Mukadzi ari pane vana vangani? Ane 1 haina baba. Saka murume ori ane vana 9 vanavo. Mukomana mukuru ari kukurwisai abatana stepmother uchu ane makore mangani? Kuma 49 akuenda ma 50. Muri kuona ndida kuudzai shuwa my sister. Mukomana uchu mukuru uyu murume ati murume 50 years ari kurwisai abatana stepmother wechi number 3. Handi ari kurwashandidza mai vake. Ari kurwashandidza mai vake. Sezvo muri kuti mimi makasvikoudzwa kunzi vanga vakonana, mukasvikoudzwa kunzi akahura, haana kuhura, mukadinozotsvaga chokwadi muchiona kuti mukadzi uyu haana kuhura. Pamwe imimi mukadzi yakanga angoenda zvokukonana imuchibva matopinda, makadadana nemurume wake, mune murume uyu achiri pamukadzi wake vasina kurambana. Ndohondo iripo my sister, ngatiudzane chokwadi, toda kuvakana pano. Vanga vatosiyana, kusiyana zvinhu zvavo, vatoendeserana zvinhu zvavo, pasina, ndakasvika pasina zvinhu, vakatosheyana zvinhu zvavo, vakatopedzerana. Saka I'm trying to find a reason ari kukurwisirai chii. Because that can be the only reason guys yekuti ari kurwashandidza mai vake. Hanimaona? Because 50 years murume mukuru kamukuru kwatiri isusu, anzori mukuru kwatiri. Anokurwa mai vakawanikwa vainda kudhara katowana avakazouya munhu atosiyana kudhara. Ouya otonzwa kuti kuna mumwe stepmother unotsvagana kuti kuna umwe futi stepmother vatoripo, unobatsana nestepmother number 3 kuti varwise ava. Handi muri kuona? Mukomana uyu ari bit ari kurwira pane something chiripo, pane kamwe karipo, kanyaya karipo my sister. Pane kanyaya karipo chikuita kuti mukomana uyu akurwisei na stepmother. Pane kanyaya karipo. Pane something chiripo kuti abatane na stepmother akurwise. Imi hamusi munyika, makachengeta vanava. You are not even in the country. Muri kunze kwenyika. Kuti rachokwadi anga dari close nemino kuti kunze kwenyika nowana more benefits. But ari kubatana na stepmother. Alright, chiro ane alright. Another point yekuti tuye nayo. Ane mari dzake. Why would he batana na mai nina for a stand? Iye ane mari dzake. Why? Akadzika kare achirwa because ndakapasimendi yatakandatenga kuti ivake vaingu yachitora chikavakakwa. Okay, right, but still, munona stand yakura sei? 9,000 square meters. Stand yakadetsa even shamwari dzangu dzandaive nadzo padhuze dzekutsvagira ava baba vamukadzi vakarwadziwa, vairwadziwa life yandairarama nababa ava yaikuda zvakanaka. Handina kumbotambudzika, baba ava vaindida muupenyu hwangu. Takanga tichiburirana. Pandakauya kuno ndopavakaita mukana kapavaividza sisi vangu kupindai nemukoma wavo. Vapinda mumukoma wavo ndopavakachitanga kunyepa kuti ndine murume wechikuno kuvachinyepa. Ndobva kumoya. I think it was an excuse yekuti aone kuita zvaida kuita. Saka ndozvakaitika. Stendi yachakakura handidi kunyepera. Uyu mukadzi achiuya akauya audzwa ndivasabvira kuti ndonoparadza. So when last did you check just stand izvi? Kuti muone stendi yanotengeswa naudi ichiripo magumata sicheka rini? Ndakandikwanisa kucheka, but a few weeks ago ndakangogara pasi ndichita rege ndicheke ndoni kuti izvapa because pane pandaibhadhara ndibva ndastopa nenyaya yekuti ndakati ndinoda kuti nditi watitisheyani. Ndaitaurira mwana kuti enda unotaurira baba vako tishiyane zvinei, tishiyane stendi ngokuti baba vacho vaibva vati stendi ndiyangu, iye ndaanotora zvake zvaakatengaku. Vanoudza vanhu kuti pandakatenga zvangu izvozvo takanga tichiri tese because varida kuwana advantage. Asi zita pastendi apa hapana zita ravo, pane zita rangu. Pane zita rangu neravo nderekupi kunoto. Zvakasainirana pasi tapedza kubhadhara tese masignatures. Saka stendi yatiri kutaura iyi ndeipi yekunoto ine signature yenyu? Tese tiri vaviri. Saka ari kuti chii muri kuonyi pastendi izvi?
because mastengi mese kuti chiwari pakuti chi ari kuti anzi ndakapiwa najaji akatonga nyaya yavo ndiye akavapa stendi nezvinhu zvavakanotora uku vakapiwa najaji ndokutaura kwavaita imimi zita renyu riripo imimi zita renyu muripo imimi morika kupiwa no iyo inongodzokera koti that don't go back to court because kana paine zita renyu jaji anongozongopa uyu sei imimi muripo notinofana kuti demudedzwewo kuyo stendi tengesai mushiyane mari yacho akapiwa because zvakaitika ndezvekuti vakazonotsvaga nzira dzavo dzavakanoita dzinonyepera mutema ndiri ndobva vaita vana vangu vanga vari vadiki panguva iyo ndichivada kuvatora kuti ndiuye takaspenda something like ma20,000 kuti ndiudze vana kunonzi kwainyorwa matsamba ekuendesa kuhomesokoro kuti vana vadhinaiwe mavhisa ya saka stendi iyaiya manje ndakuteka bill kuti ndoona kuti ndopandakaona zita rangu rakatsvaira ndokufondera mwana because vana vacho ndatovapa mari yekuti vaende kuna baba wavo vachirwara vana vati satikwanisi kuenda kunoona baba ndokutora mari yangu handina mwoyo wakaigai vana chiende munoona baba hamundi kuzoregreta muupenyu little did I know kuti ndiri kutukira vana kune vanhu toita zvinhu zvava zvatoita saka mukomana uya anonzi akatukwa nemunhu wese wakataurirei amai vako unongoti mwana zvise kana amai vako vamwe vacho vasikana one akamufonera kati iwewe unoziva here kuti mafizi iwavo tisichabhadhara kubaba pavakakudza obviously havangoiti zvinotengesa stendi vasina kuvaudza vakatovaudza havana kuvapa advice yekuti unofanira kushiya vakanga vachitoti tengesai because ivo vakati hanzi ndinoda kuti nditengere vanhu ko vana vacho stendi nekura kwakaita vaitadza kunovaka zviduku ipapo vakagara judgment yacho makapiwa here mimi mati judgment yacho makapiwa here ndakatoona musi wandakaenda kunotora zvepasipoti ndopandakatoziva kuti ndakarambwa ndasingaziva ndakarambwa ndoriva judgment yekuti stendi ngaipiwe baba ava makaipiwa here handina kuipiwa yakanyorwa padivorce ravo ravakaita ivovo iri padivorce decree nekuti vana vemuzimbabwe handikana vari under 8 vanoenda kuna mai vakabva vapiwa baba no pavana no pavana vanoenda kuna baba kana imi musipo kana musipo wanza kuna baba especially akaprova beyond reason nebudza kuti ndina ndigara nevana ndichengeta vana mai avakainda akasvikotaura kuti maybe vanga vasingadotumiwa nodiwa vana ndivagara vangosiwa chinzi nevangu anopiwa vana because ndianogara nevana but vana ndaivada kakuru kuti ndivatore alright ngatimboita iye mwana first chakakosha I think ukama nemwana wenyu winzai namba dzemwana let me talk to the child let me talk to the child ndipe imi musai kuko bakazororwa here kuno kungaita mwana handina kurorwa ina ndakuita mwana ndinororwa nepfuka unongosingazive ndiri kuenda pane the right thing here nevana vangu ndova ndakaisa pamwoyo ndinochengeta vana ivava vakakura kudai havasi financial stable toda kuti mutore mugaso kama huni nevana andika then iyo yokunotoni pakatororwa fraud iri pachena ifraud iri pachena yakatoitwa because kana yanga ine stand zita renyu haipiwe munhu ka ndo zvatovepo manje vanenge vauda kuti vachive paground vadzokere koti ndo zvatovepo vachive paground vadzokere koti first kunoti no I'm back in the country handisina mapepa handimaona so takanga tine stand there was my name on this paper handizve zviriko kukanzo mumarekodzi avomo ndakazoona zita iri yakupiwa murume yes handisi kuramba kurambwa ndakarambwa no problem but stand iyi yaive nezita rangu nemurume takatenga tese how come yapiwa murume on which merit pari kushanda mutemo wemunhu ane mutemo ndozvandiri kutaura mukadzi uyu is not above the law judge yes but she's not above the law handi munozati nyaya inogona kuiswa kuno munhu inogona kwayakatongerwa inogona kubvisa mukatotaura kuti I'm not happy nekutongerwa nyaya yangu inobviswa pamwe yeswa kana kugweruko munotongerwa kugweru kana kunotoni kana kuti kupi koti munopinda mukoti handifi kuti mukadzi yangaita power yekutenga majaji ese I don't think so aiwa hangambozviti majaji akatowanda havangasivani vese akawanda majaji ese havangasivani saka ndonyaya yangu kana kuenda kuti izvozvo mairasi kana kuenda kuzwala inomirira zvezvemajaji izvozvizvi hanzi ngaende kwachifu anoda kungoenda kukoti because machifu anoshanda pasi pemakotsi musakangana izvozvo chifu akwanise kusunga chifu anokuriveta back kumakotsi judgment yevachifu inoshanda yes but nyaya yakatengera kumakoti I think it will be just fine kuti vadzokere kumakoti because nyaya iri crystal clear hamona iri crystal clear
mukadzi yangu shandisa power iko kwari kuti ndi judge rekatipei namba yemwana hanzizwala iri kogwa no one's about the law mangonyarara zvenyu nguva yakareba ngade extend vakati yakatotengeswa makapiwa mari yenyu because obviously nyakonzitengesa extend mushaya nemari unenge uchishayiwa mari nekuda kwevana vadiki ava vekuti ndinoshanda ndichibatsira vana vadiki ava vanhu vacho ivava munogobatsira vana vakarogwa nditi last born njuyo yatovere ningie nemurume vana vacho munoziva kuzimbabwe kwakatooma kako vana vadiki vakatora kavari vanhu vadiki 26 my sister asi mwana mudiki ka 26 amukadzi mukuru ko tiri kutaura nevana vakakura vaine maparents vanenge vasina kukanganiswa brain sometimes unotonyatsoona kuti zvinhu zvinoumira zvakanaka mubrain mimwana chaivo zvichitarisa nekuda kwekuvhiringidzwa vana vachinzi zvakati mai venyu vakasidai vana vanokonfusika vana vanokura vasina mai vachiziva kuti mai vavo varipo vachiudzwa zvakaipa pamusoro kana dai ndirini chai ndaigona ndiri kuzviita vana vaigona kutoita against baba vavo but this time ndibaba vari kuita kuvanhu vana vanofanirwa vari kuno vachitori nedzimba dzavo ndakatozorora kana iyo stendi yandiri kuchembera ndikadai ndakangoisiya yakaenda vana vandakadzidzisa mukomana mudiki wekupedzisira akaendeswa kuyunivhesiti nemukoma wake uyu ataura akati mama handidi kuti mwana ashayiwa mari yefizi regai ndimuendese kuchikoro chakanaka chinoita ndinotsana akaendeswa kuyunivhesiti nemukoma wake ndakazvitenda but mwana iye agere ikokoko kunenge kune moto kutukirirwa mai vanotuka handirambidze kuti vana vadiscipline but pane zvimwe zvokuti vana vanenge vachiabuswa nemunhu warambidza mai vake okay toda kubatsirana my sister munoziva zvinoitika guys sometimes vana mai vakagara nguva yakareba vari kudiaspora vasina vana vaitwa 10 against ivo nevarume handimaona vana mai vanogara vaine mweya wekuda kuita compensate inopesera yave over compensation yekuti vazame kukombenzera kuvana kuti aiwa handina kutiza handiona but ndakauya kuno nenyaya yebasa ende mapepa chichi so vanenge vachiita kucompensate all the lost time yavakaita vari kuuk mwana ndosaka vari kuchengeta mwana uyu ane 26 years because mwana ane 26 atove mukadzi mukuru anofanira kubatsirwa namai zvokuti aomesesesese gwazva neupenyu kuti ai mama zvichongwasi kubhalanza ndikukumbirawo kuti mundibatsire ndatenga project yeuku ndakabata mari yakati obatsirwa kwete kuti mai vakura. Now if we're looking at this and our sister vanenge vatori kuma close to 60 mune makore mangani my sister musimaona kusvika 60 ayo andisati ndine 54 alright vari pa 54 kudai handitika vanofanira kunge vakutogadzirawo retirement plan yavo vachitori nemusha wavo kugara kuzimbabwe but she's not doing it. Vari kutadza kuzviita because vari kuchengeta varume vakuru. Kana uyu mudika ne 26 vamwe vakuru vari makore mangani kuma 30 chakadaro mai vari kuchengeta vanhu vasingavadi vasina bondi navo. Handi mukuona kuti still iri kungonosara iri disadvantage kwemai sister because my sister vachakwanisa vana havasi kuda mai vavo vanovenga mai vavo handi havana bondi namai vavo right. She's aging right, she's 54 maybe at the age of 66 years to come voti ndaneta ndakuvara musada I want to go back home. Pane mwana anovachengetera hapana. She should be concentrating on her kuvaka musha wavo. Right now she doesn't even need Imbe town. Hanoona vanofanira kuti vaka musha wavo wakanaka vanotisa magetsi mumvura yavo vari kuno. Hanoona pavanobva kuno kuvoenda kutonogara pamusha pavo ipapaka vachiita tunhu twavo mwana anovada achidhiraivha kunonana mai ava but she's failing to do that because vane varume vakuru nevakadzi vakuru vari kuti chachaitwa namai ava because she has to compensate because ivo vari kunzi vakatitiza vakaenda nongura vakaita mwana murungu ivo vasina kudaro. Handi muri kuona. So in other words sister ndiri kuvanzwisisawo she's also trying to buy love kuvana. Hanimaona she's trying to buy love kuvana zvakare vari kufila that guilty yekuti ndakasiya vana. Hanimaona vakazodai vanokwanisa kuudza isusu kuti ndikuona kuti vanangu vakateerwa nababa vavo but kuti vakwanise kuti vaite conversion ine vana shemu I understand her and I understand her pain kuti vakwanise kuudza vana kuti vanangu muri kuteerwa. These kids will not believe and will not understand because vakatokanganiswa brain nababa. Handi munoona ayo baba anoti ndakatiza 23 years ago
anondakatiza handisi maona baba vari kudza vanoti vada makatizwa namai venyu ndikazosara ndokucheketa nemastep mother yenyu ari pa ndosaka mwana uyu mwana anondonzi pamastatus pake pamaprofile picture anoisa baba nastep mother haapana dhera anoisa mai apo hanomukuona kuti ndopada kutenga pagatsauka because mwana wavo at least alright vakomana guys vakomana we know kuti vakomana vakomana ndezvavanoita but mwana musikana ka pavanodzokera kumusha ndiye paupata chinodongorera mai kuti mai vangu vari sei hanomona saka ndiri kuti hadisi kuramba financial support they need it handika but not zvokuti every month at 54 she's the one to support varume vane 30 something vane vakadzi. How do you marry iwewe kana uchizati you are not financial independent? Come on, help me make sense. Make it make sense, guys. How do you get married woita vana when you know kuti Zimbabwe is not hauna mari yacho? Uri kutemba kuti mai vachenga chinditumira mari kuti ndidle nemukadzi wangu, mai vachinditumira mari kuti ndipfekedze vana vangu. Come on guys, let's be fair pano. Muti mai vari bako saka life yavanoita rini? When is she going to do her life? She's already 54 guys. Musana wangu ngakutorwadza mabvi anenge kutoteka kuti nongo vanotangarira vachazoteka kuitawo life. We are not talking of life imwe, tiri kuti havana musha havana imba kuZimbabwe andika vachatanga rini kuti vaitewo imba yavo vavake pavo pekugara vanotanga rini guys? If we want to build andika, let's learn to tell the truth andika to each other guys, even to our sister. It's high time she focuses on herself. Relationship nevana inodiwa handimaona vogadza relationship, but now after relationship ichova zvakanaka, she needs to start kuti vaite zvinhu zvakanangana naivo. Nhasi vakati musana wangu watyoka hauchaiti, vanowana pekunosvikira because as it is right now vanosvikira kumba kwani. Ndo vanhu vanozoti tinofira hedu kuno. Oh, kumba kwandairoja ndo kwandakasvikira zvichisanaangurwa mumagwaro. Handisi muri kuona? Kumba kwandairoja. No, so tichaenda kuno Yolanta. But for now handisi kumbofamba nesedhiromu wedu atiri kunzwa panapa. Hanomaona? Tiri kumufamba nesedhiromu wedu atiri kunzwa kuti indeed zvechokwadi kana vari ivo vari kubhadhara everything honestly nemukwasha, then something is wrong. Anyway, priority yedu now kugadzisa mwana namai vaite ukama. Ndo priority yedu. Ndisenderei nhamba mami. Senderei nhamba. Regai nditaure pamukwasha wangu. Mukwasha wangu munhu anomhanya nekuedza. Handina dambudziko nemukwasha because mukwasha anoedza, but samai unenge uchiona kuti mukwasha akuedza hazvisi kubatana. Mukwasha handidi kunyepa munhu, asi kana zvakapresa zvekuti zvakapresa amai unoita chipini saka makutsanangura. Saka muri kuona manje ka muri kuona ka makutaura manje because manga matipa impression yekuti imini every month muri kuchengeta vana ava. Saka now you are now explaining manje no anomhanya mukwasha pazvinoshotawo ozoyowo kwandiri. No, now we can understand because handikazi mwana wangu kana mukwasha ndinayo obviously ndobatsira kana zvinhu zvakapresa. Now you are talking because you guys ndarambe kuti every month vachingotambira votumira mari kuAfrica kuti mukwasha adle nemwana wavo zvazvaita sokuti vari kutochengeta matauriro vanga vaita hanomaona. But now vakutora kuti aiwa mukwasha anomhanya pazvinenge zvakapresawo ndopanotoburitsawo pekuti ndivabatsire. No, it makes sense. Tipei nhamba mama. Mukwasha atombokompleni zvake kuti mama handina, but samai unenge uchiona unoita ngoita chipini mukwasha haakompleni ka. Regai ndikupei nhamba. Okay, all right. Munhu anonzi anayo guys handika munhu anenge anotori nepekugara pake pakavaka nechi hanomaona. Mukuona right now she's fighting for a stand iyoyo ine makore more than 20 years hanomaona. She's fighting for it because vatotemba kuti pakatoitwa something ipapapa vanobva vatotsvaga pao pekuti vavake. Obviously havambodi kuvaka pastand iyoyo, inongotengeswa voshiyana mari votsvaga pamwe pekuti vachitonga kuvaka because honestly takukurudzirana kuti pakuda maretirement plan. Tiri panapa guys, kana uchiziva kuti you are just 40 and above, stop relaxing handika start working towards your retirement plan because pa 40 imimi hamutoudzikwi guys. Pa 40 body yako inotanga kutochinja wega unotozvinza kuti masumukiro andaiita last year ndine 38 39 kutosimuka pacheya atosiyana nekusunga kwaunota kana watove ne 40 years zvinotosiyana. You can feel it yourself hanomaona. So mumwe wedu ari kuEurope guys 23 years hanomukona vari kupambigwa zvinhu vari kutorerwa advantage handika. At the same time havana pekuti ivo vatenge kuti ndoita pangu pakadai so vanotenga nei nai Patricia ndo pane nyaya. Vanotenga nei my sister, vanotenga nei?
Haitini stand yangu ndinayo yandakatenga necohouse yangu yandakatenga. Mune cohouse yamakatenga? Ndo yandakatenga ndega tisiri tese vani mukoma wangu. Murume ndo yaari kuti ada kushiyana neni futi. Handikuona iyo. Nestand iyo because yakamboenda mukoti. Jaji akataura kuti hamugoni kushiyana zvinhu zvakatengwa nemukadzi ari ega muri paseparation. Munongoshiyana zvamakatenga nese. Izvo havana kuzvida. Ndipo vakazotora nzira yavakatora yekunodhivhosa tisingazivi because vaida kuwana advantage yekuti vatore. Saka kutengesa kwavakaita stand manje vakashandisa divorce iro rakanzi zvavakanzi iwewe tora zvako ini nditore zvangu. Ndikuona I don't know mutemo wacho kuti uri kupi wakadaro. Ko ningirikiri inozvi cohouse yakafamba sei? Cohouse iriko ndakatenga ndegani ndarambwa varoorana nasisi vangu pavakaroorana nasisi vangu saka cohouse havana kuibata? Vaida kuibata ndo pavakaramba pane nyaya yakatanga kuita kukoti pekutanga vakaramba vanzi najaji angari jaji chaicho yekuti zvekunyebero ndiye akataura akati hamugoni kushiyana zvatengwa nemukadzi muri paseparation. Saka in other words we are saying cohouse iri safe ndenyu? Ndeyangu zvese ndine stand iri kubelfed yandakatenga. Hazvina kuvafadza because ivo munoziva kuti munhu akarambana nemunhu vanenge vachida kuti munhu ashayiwe chaanoita. Vanoshanda guys, ndanda kuti vanozotenga nei vachisapota vanhu vese. Ani mawati ndo vanga vati ndinosapota varume vese family yavana vavo vese vakura varume vakura. Saka imi guys nemadzamiko kana uchiti kupera kumudzopa uyu vana 4 unosara nei? Ndo vanondati saka vanozoiwa nepi but vakutaura kuti aiwa ndine stand kubelfed ende vasenge kumukwasha uku vanongopawo kana paomesesa. Saka now it makes sense zvakubatika. Kana ndo mafumbiriro zvakaita chiri kundirwadza ndechekuti zvinhu izvozvo zvinhu zvatinenge tichiona kunge zvisina basa ndinozviona zvinonetsa muupenyu kuvana. Ndandipiweka zvinhu zvandakashanda ini ndakataura ndikati ngava nditengere kana kundipa mari yekundipa nditenge zvandinoda mwoyo wangu uchene stand yekunotosheyana mwoyo wangu uchena munotora yake but baba vari kuti ndezvavo zvese zvavakashanda. No. Vachitaurira uyu mukadzi anotoziva chimiro chakaita mukadzi obva ati yes because mukadzi ari kusapota kamurume yes. I think mama kukudza ichokwadika. Let's focus on building a relationship nevana. Mune stand kubelfed stand kunotoni from mika ini ndakazvimirira siyana ine stand. Siyana ine stand. Munogona kusochera guva renyu. Amire pafungei. Munogona kucherera guva renyu. Kana mutori indanga dotofighta nyaya yekuzi ndachiti amuna kamunokuzoiwa nepi makapombiwa kona tikona muchingoburitsa mari every month but now that you've made it mune stand kubelvedere kuharare stand yekunotonika move on my sister. Now what you should be fighting for is to fix your relationship nevana because kugara uchirambwa nevana zvinorwadza kuti vana vako vakurambe. Hamuna kanga dai kuchinzi muri socialite mimi hanimona makafanana nesu tinorasa hunhu pasocialite pamafacebook pamatiktok baba munoti vana mwana wangu akuramba tovati hunhuka hunotati vana varambe zvino muri mai vakadzikama mai vari vasingatotera titozamusikana paspotlight handimona. That's not reason yekuti munonzi munorambwa nevana venyu muparadzwa yekuti vakafidwa nababa. No, you have a relationship nevana venyu, you have that inner peace. Muchaona pamunoita relationship nevana venyu you're going to have that peace yekuti imi mega mtati hanchaidi. Right now mune pressure yekuti vana very distant, very cold towards you. Ukumakaitwa izvi makaitwa makufeel that I need to take back everything that belongs to me. But mchaona kuti vana venyu panongoti pamata kuba ukabaka mutata kuti stand handiskuida. I don't need this. Ndane ukaba nevana vangu ndine vana vangu. Vana vangu let's focus on building kumbe belvedere. Kuti ati anything chamangwana munenge munapo penyu. Right now ipressure kukitsai kuti mufunge zvesezvi. Let's talk nemwana ndipei number yemwana. Ndakutumira. Right. Ndoda kuti mumbodona and tikwane kubata mwana. I hope ndombata. Mupinde kana mkombe section mimi makateerera. Let me talk to them. Ndichatamutaura nemwana zvine ungwaro. Makateerera. All right. I think guys relationship nemwana wawe yakakosha more than anything else right now. Kusara chokwadi. Especially mwana msikana because ndiye egg. Mwana wavo. I hope pinned. Very good.
ende kutoringa zvakanaka ndokunga hana kubata foni yake toringa zvakanaka chaizvo paWhatsApp ayo itoringa data naro bhozi sa message kadotika ka 2 it's just angona kuva asina kubata foni chete pari iri kuroko. Let's try again. Type mufanira direct ndimoti uya kuWhatsApp check mama vari kusafa vari kufila kuti vari kufila kusafa rejection from mwana ndo zviri kuitika shame. I understand here though. Shame. Woti kwese murume woti kukuvharira kwese mai mwana kuti urambwe kune vana uzodii zvese. Sorry, we can't connect you because you've reached kudiko 9. Twitter sego. Dana nini ngikire ndodiko. Data naro anaro data but kutoti auye ku WhatsApp astori ku WhatsApp kwacho ndokwa ndoda tauye ku WhatsApp data naro just say nasingaduti ndipe munhu namba mufonere 4 o'clock dza4 kuzobe dza 5 kuchechi vadzoka dza4 idzi kuzobe vava dza 5 kuchechi vadzoka chechi vadzoka. So I just say, right. Kunda yaripo ere kana tinimbotraidze mukwasha wedu ndongoti ndokumbira nemukadzi wake maybe ndokumbira nemukadzi wake. Aha, auya. She's here. Hi, baby girl. Hello. What do you say, Apple? Did you write Maccabi? Did you put my feet? I say, man. And it's the same question. That's why I'm going to get a tray of phone and ring. I'm going to do it. Alright, nambofunga pamasi muri mchechi. Alright. Mwanangu inini haundizivi ndonzi maiduwe. Asi maiduwe. Okay. Haunyatsondiziva. Chirega ndizvintroduce. Ini ndiri shamwari yamama ndiri kuno ku UK. Okay. Yes. So nyaya iri pakati pangu yandautaura newe tiri 2 mwanangu. Handisi tiri vana mai vako uri mwana takakutasa uri mwana wedu handiti unozva mukutaura kwatinoita sevabereki vana mai mukutaura kuti tichitaura nemabhured aya vana mai vechikuti tichitaurawo unozosvika pakuti munotaura dzimwe nyaya handitika tosvika pakuona kuti toonesana tiri toga handitika wozoona kuti mai vari kushungurudzika ndosaka ndauya indati aiwaka mai V mwana wedu ndoda kuti nditaure namai V ukama na mama wakamira sei mwanangu be open to me ukama na mama wakamira sei. It's not so good. Why? Maybe the bond, like sometimes we can get along and then just go and then my reasons are but all in all, I get to understand because of the experience maybe she had with my father. And then maybe if she looks at me and it seems like I'm not on her side, but in the I don't take sides, even if, because I don't know who's right, who's wrong, I have to remain Pagati. That's me, even to her. But unfortunately, like Iba Baba recently, what happened? We're actually on good books, honestly. What recently happened was something which, honestly speaking, I don't know why she got upset. Okay. Because
takambotrai kuita nyaya dzemapepa. I don't know if you know. Yes, she told me. Yeah, and then zvakatadzika kuitika, but at the end of the day ndakangozvigamuchirawo. In as much as neniwo ndakadelayawo zvinhu zvandaidawo kuita mulife mangu, ndakangogamuchira because ndo life. We learn through mistakes and everything. Yes. I moved on. Then I wanted to do nursing, but nursing I don't end kuZambia. Of which kuZambia ndaisiya murume nemwana amai. Ndoenda kuZambia. Then in my mind I'm like, ndosiya murume nemwana. Then what? Do you get it? I can't do that. And muno macho manga muchida sort of like ori muno muno sort of like my connections, but when I'm not yet kuti one in nursing. Then I decided to do teaching. I said, Mom, I'm thinking of doing teaching. I came with my husband. My husband actually said, let's go approach Mama. Because the expenses were actually too much. Okay. All right. I'm like, Mom, maybe if you can meet us halfway. Because it was around 40,000 pula. I don't know how the conversions in Kokwash. Then Mom said, I can't do that. If you can't do nursing and that means you can't, because teaching your way would you get my bus and everything. Then I actually told him, like, Mom, look, teaching has got money. But of course, I won't start by earning a lot. But as I progress, I just need your help right now, but base bandiraba. Could at least I can be able to manage the two, going back to school, do you get it? Because I was actually thinking, at least I can upgrade, do therapy, speech therapy, right? Or do what you call it, special needs. Yeah. So I was like, it can balance out, and you can actually make good money. Well, she didn't understand. Then she's like, I can't help out. Then I'm like, okay. Then I went to Daddy. They said, okay, no problem. We can help you fully. And I'm like, okay, fine. So I did not even tell my mom, because when we were having a conversation with Mama, like my mom and my stepmother, they didn't get along, and I respect that. Yeah. Because they didn't want to. Well, my stepmom, well, she used to be bad, not bad, but she used to be this person, angane weird behavior. You know, she was not so good to us when we were growing up. So, but she has changed, and I wanted to highlight that to Mama because I wanted to tell her. So her approach gave me that thing to just shut up whatever I want to say. Okay. She said, then let me just keep quiet. I get then you. I kept quiet. Understand, yeah. Then I just kept quiet. Then I kept that along with Daddy. She was and everything. But Mama didn't know. So pazvikazotumbukira ndepekuti brother yangu iri kuno elder brother yangu yakaenda kuZimbabwe last month. Okay. Zimbabwe last month, man. Daddy, I can't say he reported to him, but do you know our parents, in a way they say, he said it in a nice way. Like, she's not really a bad woman, but she outside wrong cards, wow. Yeah. So my brother took it To Mom. you have to ask me. Even my little brother, he never mentioned it to Mom because he knew how our mom would react. Okay. You understand? Okay. Because we said, and to squeeze her back, we didn't want. Maybe I was going to tell her, but later on. That was my plan, but unfortunately, of which I to find out it's my big brother who said it, and he actually told me, he's like, sorry, V, I told her what. I'm like, but she didn't do good. So then Mama was saying the voice note was put out of 20 blocker. Then I try to reply back, and she said, no, it's not like that. She should say, another block your dad. So no, I know. She kind of told me, and it's really like in Hangu personally. She, as a friend, she told me quite a lot. But in any Yangayandi Bata Samai Sakutin Mskana, they could know, man.
there can't be this, beef, this feud, especially mwana msikana, because at least ndiye mwana wani msikana anifangari mkona mako, why can't we just try to mend this relationship? Even an ongoing relationship, I know that bond aripo, because she was never there. She was kunok, and by then she didn't have papers and a lot happened, and you grew up na baba and na stepmom, so jiriko foot. I'm not saying that's what happened, but jiriko foot tipakukura apa vana baba pamwe vachitogona kudza vanoti mai vakusiya iko vakaenda vakatukangama kuti muriko, things like that. Very honest with you, Daddy, up to date, he never says anything bad about mom. Okay. He never said anything bad because he knows kuti ndimai vakatibereka. If he says bad about, then isusu tinozovaona sechi. He never says anything bad, but mama would say something bad about it. But Daddy, he never. And I respect that, Mufunge mama. I respect that. I would love to have a relationship with my mom. Yes. But the problem with my mom, she's short-tempered. I know she's got she carries that with her, and I'm trying. Vika. You know what I'm trying to do, V. I think we are on loudspeaker, so I couldn't back my echoes. Visapa loudspeaker. Oh, okay. You couldn't feedback, right? So I want you to help me on this one, Manangu. And I want you to help me on this one. We are trying, Mama. She has gone through a lot in life. The trauma yekusiya vana vari vadiki wotadza kuona vana vako, the trauma yekuti vanotadza kuti vakurewo nevanhu. Pane tuma phone iri kuti ama echoes too. Une ma earphones or something, I don't know. Ndakabvisa paloud mama, itori pa normal, ndakapesa phone panzeri. Saka phone yako yakafa. Ikuti ama echoes. Okay. So the trauma yekuti vakasiya vana, and some of the things vanoti zvakatengeswa and stuff like that, the fights, the what, what she says happened. She has gone through a lot, and at some point I felt she's trying to overcompensate. Ndakasiya vana and stuff like that. Avachazivi vane this bitterness. Ndikutaura newe semwana wangu anditi pakatangira nyaya it's a lot. Pakatangira nyaya vachitanga kupinda mu UK, the sister saga, it's a lot that she went through. So with her, betray exactly. With I'm loving you, Manangu, because ndikutaura nemunhu atuli sofamba mu same spirit ndikuzwisana. Inside her, she's carrying that bitterness. She's still carrying that bitterness. She kind of like letting go. Kuti zvinhu zvakadai, so I'm letting go now because zvakatoitika zvakadai. Ndo pane pamwe pari kufira futi nyaya yekuti munozoita ka connection. So ndoda kuti ndibatsire mwanangu. Ndoda kuti tiumbe ukama pakati pako na mai, but at the same time we need to tell each other the truth, right? So that she knows. Pavari kukanganisa, because you are now 26, you are now a mother. Usisiri mwana mdiki. And what? You even know my age. Yes, I do. Because your mom, we talk, right? And even when you come 50 something, and she needs to understand that you are no longer that child. To ever understand that in some way. Havana kukura newe. But you that iwa usadai so mani audai unodai. And usatambi said you know die. She was not there. She was already looking for greener pastures. And so now that you are 26, you've got your own family. But good after you know what Aiwa, was that anything, money? It's a teaching. I haven't said teaching with anything. And she will try to make up for that time. Yeah. Yavaka kwanza kuti vaite. Na mai makabloka na irina nasi. Ma? Vakazoku unblock iri mama. Kana. Vakazokuvhura. I even tried to now on Facebook, but I'm seeing that she's not replying, so I just keep quiet. So you are still blocked? That's what you send her. No. But No, I understand. Yourself in my shoes. I understand. Mama, I understand. I really do understand.
network yako yakubreak. Network yako yakubreak. Let me V network yako yakudrega. Let me drop you V. Let me drop you network yako drega. Let me drop you phone mama wako unblock it. Then I'll call you again. Akundizwele man yakudrega. Network yakubreak mwanangu. Can I drop you? Yakudrega network. Mami, unblock mwana please. Let's do this. Sebabereke. Ati umbane. Unblock mwana. Let's try to understand mwana. Mami ndokumbira unblock mwana titawe. Let's do this. Unblock mwana. Unblock mwana. Junaida. Junaida. Unblock mwana titawe test unblock mwana. Right. Let me go mwana wangu. Start from there. Yeah, network yako yanga yakutiza zvisingaite. Yeah, South Africa mama. Okay, ndatotirega ndito right. So I've asked mama to unblock you. She just unblocked you. I'm just gonna I'm gonna add her here and so that we need to talk with 3. And please, Manangu, I want you to be open-minded, right? You are now a mom. How's Siri? Mama, she doesn't like that. Don't worry, I spoke to her. Like Don't worry, I spoke to her. She will understand. Today will be the starting point. Because you know that Manangu V. Sometimes I might know rasika. I do that with my daughter a lot. Kutindomu that you're not about but mama the way a man does and I mama and Siri mana. So I really do understand what's going on here. My V masquera say. Masquera say. Right, ndine mwana pano. Just some touch base. Hello? Makadi yenyu mama. This is right. Right. Chekutanga mkomo wangu ndataura nemwana. Andika about our discussion earlier on. Ndataura nemwana. Mwana explained to me zvari kuonawo, zvari kusangana nazvo, andika nezviri kuitika. On this call mkomo wangu, I don't want to point fingers. I'm not here to point fingers and judge. Ndoda kuzama kuti pave neukama wakanaka pakati penyu nemwana. Ndoda kuzama kuti mwana musikana andika she should be having your back, right? You should be having your back. I think my sister ndoda kukudza ichokwadi parikungobhaizika ndoda kuti ndikubatisei ndikuonesei panapa. V hasisiri 14 years. Hasisiri 15 years. V is now 26 years. Anotenzo mama nomwe mwana. Atove mai, as much as you are a mother, makamuzvara, but allow her to make her own mistakes per life. Achamuka, adona ne mistake yake ozodzoka kuti mama, mubva mamudza kuti asi mwanangu andakambokudza apa, but mukuseka. Anditi maona, let's not take everything serious, my sister. You're my sister, I love you so much. We want to help each other because it will break my heart to see you nemana mchiblockana. Your only daughter. So if you block your only daughter, who's going to be in your corner? Who are you working for? You see what I'm saying? Now you name Zukuru. You should be spending most of your time name Zukuru in my video calls. Muchitamba ni mwana mzukuru zati gogo wangu watenga drezi, gogo wangu watenga butu. You are missing all that, my sister, because of some of the things that happened years back. Now, my sister, I want us to remove mwana. My question, yenyu, your ex-husband, and this so-called stepmother, varipo. Now, this grudge, nderenyu, na nem ex yenyu, nem kat ushu aripo, noti mwana. Honestly speaking, by saying mwana kanoti muze mwana kuti atore by force by fire, as a tauri na stepmother, amire nemi, you are putting mwana in an awkward position. The reason being mwana nduza uti takato kura atina kukura shakatonaka na maya. But all of a sudden, she made this drastic change. Even I wanted to tell mommy, but in the katika kudza mama, because panema issues are ripo between this lady na mama wangu. Statement ilo rolega my sister ribatei. Mwana wanted to come and share na mama wake.
kuti ndo zviri kuitika, but akatya because mama will snap. At the same time, mwanangu V, I want you to understand where mommy is coming from. Mommy has been through a lot. Mommy, from the betrayal, I think you know, you say the betrayal and whatnot. Betrayal, a lot has happened in the past. Munari one, as a person, there's only certain things that you can consume. You can consume some certain things to an extent. But you can walk best pese. So if I not to understand the mama, but at the same time, tichibatsira mama. Antuona, kuti vachita let go. Iwewe, mu equation yavo, ne ex yavo, ne mkadzi kozi uri mwana. 26 years, tiri kukutendera mukadzi mukuru kozi wanemba kayo, wane mwana. Antuona, and they are 26. But kwavari uri mwana, chiro kata 40 unongo uri mwana wao. You still be a baby. So, my sister ndokumbirisa ipapo, mwana, Vid, you love your mom from the heart, you go to war for your mom. Yeah, I love her. She gave birth to me. I respect that. I went to labor too. I know the pain. So I really love my mom. Mom. Mommy, I don't have to ask you this. I know you love your daughter. Shokto dad. So, parukanganisika nde up, to be honest. Mana se zvataura kuti akambokudza kuti ndikuda maida taende kunursing, right? And then kunursing pakaitika zvakaitika akaenda kuteaching. You wanted to choose a career for mwana, for mkadzi, tototi mkadzi. Ani 26 akumba kwake. Let's normalize not to choose careers for vana. Pamwe pacho unotorwadziwa kudza mwana kuti iwe career iyi ndoiziva kuti apa uchingopedza basa wave nebasa kudhara. Do this. Obva kuti I don't want to do this. Don't sport chaiyo. Ufungoti ndiye mwana warutadza ndiri I can afford school fees yake. Ari kudada sport kuti avhunga gumbo zvapera but I can go. You know, let's vana vakura the way ma 2000 akakura nzira takasiyana nayo takakura isusu yekuti iwe takachuzira kubva kuvarume nehama dzedu tikachuzira kubva kumakeria handika nevabereki. Now they are independent. Let's allow these kids to be independent. Let them choose what they want. Let them make their own mistakes in life. We learn from our own mistakes. So I think pariku kanganisika ipapo maifi kuti makazoti une mwana ngaite kuti akadi mukadai ida ndizvidizvi mukadai akabloka akaenda kuna baba ofuchidi baba vake ane kodzero kuti mikana mati handikwanisa kubatsira mumwe mubereki aripo ane kodzero kuenda kune mumwe mubereki despite kuti kuna step mother unoza dedi ndinodededededede ndikumbirawo help baba vakamupa vamupa dii vakaramba futi zvaingoramba vane kodzero nokuti ndi baba vake. Even if step mother vakana vakatoda kuti ndoda kuti ndidai vane kodzero futi nokuti ndi mukadzi wababa vake ende vakakudza vana. So atide kuti tise vana poison both sides yekuti imimi right now mwana ari kuti dedi havana chinhu chakaipa chanotaura pamusoro pamama kutaura chokwadi vanotaura kuti ndinotorespecta mai venyu because she gave birth to you, but in our mind as well tinenge tichingotiwo vanhu vangu because of this pamwe vari kufidwa nastep mother pamwe vari kufidwa nemurume pamwe vanenge vachifidwa pamwe havasi kufidwa zviri paviri. So my sister, let's leave all this. Ndoda kuti nhasi my sister muve nemweya wokuti let go. I know you have been going for years makatakura bundu moyo menyu and this bundu is now destroying you nevana venyu. Papa ndozombotaura nchiti ukafamba ukatakura dengu rebitterness rinoparadza munhu akaritakura. This is one case maybe mukutadza kuita zvechiti kune vana ndingoti gaga ndikupindirei pindurai. Mwana wangu uyu ndakamuwana ndatamukura ndinomuda. I love you so much. I know. Now, mukadzi wababa vake handina dambudziko naye kana zvaanoitira vana handina nguva yandakambovabvunza kuitwa sei kana zvinoita sei. Dambudziko rangu nderekuti kana vanhu vachiona vaita vana vanodiscuss vari two ini nababa vacho kana usiona kwezvinhu zvaifanira kuitwa taifanira kuita tiri two. Amai vati vanopindira kutonga vachisaidira baba ngavaitei. It is not supposed to be involved. Vakasiya takapedza nguva yu takatoshiyana tichitotaura nezvenyaya yakakana iva ndichitotaura nakuti she doesn't respect. Vanoti zvavari pamutemo vanongofunga kuti ndoita zvandoda. Vana vangu ava vakatreatwa zvinorwadza. Indiri mupenyu
vakabatsira kuti vana vangu vasauye kwandiri. Nhasi uno chazonaga chii chekuti ubatsire kubhadhara fees. Ndoda kuti ndiedze kutsanangura pane zvandakataura. Handina kumutsvaka kuti chichi. But ndakati I cannot afford kosi yacho because mari yacho ndanga ndisina yekuti ndibhadhare mari idzodzo. Ndaitongoitira kwandaikwanisa kuti mwana wangu aone something life make sezvo akaparadzirwa upenyu hwake nevanhu vaviri vakanga vachifaita kuti mwana auye kwandiri. Nhasi uno zvinoita kunge zvakanaka vari kubhadhara but wakadestroya upenyu hwevana asingazivi kuti kuno kwakanaka ndiani. Vakauya kuno kuvana ava zvakanaka. Nhasi uno wakubhadhara zvaita sei? Zvazonake papi? Dai wakangosiya ini nemurume uyu taitaurirana zvaidiwa pavana takabatsirana vana kauya kuno ina handina basa rekuti vakataurana kana kuita sei kana vakadini kana kuvana handina problem yekuti vaite disrespect mai mukadzi wababa wavo. No, that's not me. But kupinda uchiparadza zvinhu zvakashandirwa nemumwe mukadzi. Alright. Miraiti bvumirane maivi. Miraiti bvumirane. Iyo it's a different case. That's a different case atichazodhila nayo. Andika after yemwana. Right now tikuda yenyu nemwana ukama weindwa kuda kugadzirisa. Iya mababa don't worry. Tikusvika koko. Saka noti muri kuona kuti nyaya yenyu iri pakuti murume wenyu uyu akanga chiudza vana chidini achipindira pavana chibhadhara vana chidai. So muri kufila kuti aikusvotesai pamakati mimi iko zvinhu zvandina mari. Handi maona. Saka haine ina fee. Handi muri kuona. Haine ina fee. Iwe fee mwanangu. Unaona ukati wewe unoisa stepmother pa profile mwanangu. Wakazvisa uri mbutsi mama. V. Hello V, atizokunzwa. Ndakateerera. Wakambozvisa ere mbutsi dzamama pa unoisa stepmother pa state pa profile pa unozvisa ere mbutsi dzamama kuti vanofila sei? Uri kuona kuti pari kubhaisika akaipapo? Pakabhaisika good. At least uri kubvuma kuti pakabhaisika. Nokuti mai nanhasi vatori bhita uri kunyatsonzwa matauriro avo. Andika vane right kuti abhita ikoko chandiri kuramba initotoite bitterness newe. So stepmother, you can put your dad on status, that's fine. You can put her pa status indimai vako biology vako tumbura nozoti vakagodzwa sei muleba na baba wako, but putting a stepmother on the profile picture mwanangu pakabhaisika ipapo. Maybe you didn't know. Kana twanga uchida kushotisa mama kuti vakublock that ashitwe mwanangu. Ashite it's a no. Pakanganisika ipapo. Can we apologize to mama V? Because vakarwadziwa. Aiwa ndazvinzwa mwanangu. I think paying chete ndeyekungoti relationship yedu nekuti ndiwe uchandigezesa pandichatadza kuzvigezesa. Chega kuchema maivi. Musacheme yatonaka relationship nemwana. Saka maivi ngatibvumirane pamwana apa pana nyaya apa. Tikubvumirana here kuti allow mwana to be support kosi yake yakuti teaching yoyo. Vana ava vakangwara ma 2000 vanoziva zvanenge vachita. Kana kadona mama toda kutaura even ndakazonzi ndaita zvakaita sei ndinotozviona even pamurume wangu panapa kuti anomira namai mwana musikana. Good. I know even ndakapedza post yangu Mwari akanditungamira zvakaita zvakanaka. Even if mama decides to come back, she is going to be my responsibility. Ndinoitodza boys atiteiti tumire mama mari uku. That's me. Ndinotozviona tsuro zvandiri kuona kuno kwandakaroorwa kuti mwana musikana ndiye anomira namai vake. Thank you. It's something that I envy. Ndichionawo vamwe vachiitawo. Yes. It's not like ndikuzviitira. Well done mwanangu, well done. Well done. Ndofunga maivi izvi zviri kuizvaisa smile pamuromo penyu. Ndinamatirowo ndipasewo zviito zvakanaka. Tomorrow no one knows. Very good. Maivi zvazvina kuisa here smile pamuromo wenyu izvi mwana achitaura kudai. Do you still have any doubt kuti mwana haakudi?
handina madouts ndakunzwisisa nekutarisa nyaya yacho mamiriro yakaita nematsananguriro amukuita ndakunzwisisa. I think the other thing is pain. Wakaenda through a pain unoita bitter. I know. You are allowed to cry. Crying is part of therapy. You are allowed to cry, my sister. You are allowed, definitely. You are allowed to cry. I know mukurwadziwa, but I'm happy because the reunion yemwana na mai and the matonzo mashoko yemwana musafe makakangana mashoko amodzwa nemwana pano kuti ndinotozviemva zvandiri kuona pano kuda kuti kumurume wake kwakarorwa kune mwana musikana kuita take care of mama ndindotofunga kuzodzawo vakomana kuti mama vedu kana vazodzoka mama vari kuda mari yechingwa mama vari vega. What more are we looking for? Maivi ni mukwanisa wangu ndinomuda. Ndinomuda mukwanisa wangu akachenjera munhu ndosaka ndaida kuvaunza vese kuno ndichiti vana vangu vakwanise kuzondita somangwani. But them two people fought. No, it doesn't matter. Let's not dwell in the past. Maivi problem ikuitika mukuramba muri kupast. This is why I don't want to keep my grudges kana kugara ndiri kupast because anokuparadza kumberi. Chirega kuramba muri kupast, my sister. Vana vakatotadza kuuya zvakatoitika. What is the way forward? What is the way forward? Ndo zvatovepo. Mwana ariko munozati mukana unongovhurwa imi UK moiziva. Mangwana vanogondokuma wakati masiwo esaya. Tavhura futi. Motora vana vouya. Iko zvinova kuita madecisions vakazvimiririra havachanidi consent yababa. Vanongoronga nemurume wake votodzongonzwa kuti vhiyu wakaenda nemhuri yake. So let's not dwell in the past. Past is now past. Let's go forward. Kuti from here, where are we going? Zvoti vakatadza kuuya vakatadza kutouya imi makosa kuvisita. Now makosa tokwira ndege makasununguka muchinolendera kuBotswana. Vozongonzwa kuti mai vakanga vakauya vari kumukwasha wavo nemwana kutospenda holiday yenyu muriko muchibhonda nemwana wenyu. Mukura ndege mudzokera kuno. Tikuda holiday Maivi. Tikuda holiday kuBotswana. Munhu vana vakomana vese vari uye vaungane koko. This is the time for you. I want you to bond with this kid. And I'm going to be following you, my sister. This is the time. Ticket izvozvi. V. Mama vakauya vana space here ikoko. Vane space ava. Mukwasha aripo here baba. Aiwa vari kubasa. Alright. Mama space yenyu iripo. Go and meet your mzukuru. And then munobonda ne. That's the only holiday kuinda Spain kuenda kupi. No. Road yenyu ngaina ngeBotswana. Ticket to Botswana straight. And then munovisitira vana venyu. Hakuna nanokustopa ikuvisitira vana. Handika hakuna now kana mchida kuti muite kushotesa. The only shot yamunokwanisa kuita mukadzi yakagorotseka is to show her kuti vana ndinda kazvara ndevangu. And I'm making a progress nevana vangu in creating and making a relationship nevana vangu. Inandri mimi ticket Botswana December izvozvi kunodla Christmas nevana vangu kunganza vana venyu vakomana vese voya amene kwamunenge muri mukoro wa bride. Mai mwana mune vana venyu muchitora create memories. Musoro wemombe. Exactly. Ndapanzwa zvangu ipapa mandidzidzisa kuti sometimes dai ndakataura kare ndofunga ndikadai ndakaita a bit relieved, but unongoti ngoti ndotaura here ndosiya zvakadaro. But now that mandidzidzisa ndataura nemwana relationship yedu yakakika. Dai mai ava vasina kuita involve yekudestroy kana kuti vaiswe paprofile kuita kana ari munhu anenge achiitira vana vangu zvakanaka handina problem nazvo. Ngatisiyei mai ava. My V, I want you to learn one thing. Let me say, starting from today, don't ever talk about this woman. Musatarise kuti ari kuita nezvei. Muri kuona ndopa muri kupari kufira tsono yenyu pari kuramba makabatirira ipapa mukadzi uyu. Because ndiye munhu akakokanga mukadzi uyu dei senyongo aripo nemukadzi uyu tine vanhu 2 vane bitterness yenyu. Handika 2 vanhu siyai mukadzi uyu. Focus yenyu now. Create that bond nevana venyu. It's time for you to mukadzi uyu akati zvakatotadza chakonze we cannot reverse it. Zvakatotadzika ipapo but we can move forward and create new memories tichienda kumberi. Aiwa maita basa. Uyu ngachitosara uyu akatosara uyu asina basa uyu. Ngagara nemurume wake ikoko kwavari ikoko. Imimi zvevana venyu. Stand yaya yekubelvedere. Right now you should be nemwana wenyu musikana ndiwo muri kuronga naye mwanangu. Tine stand kuda kuvakoko. Plan yemba. Handika achimhanya mwana up and down.
achita tunhu twamai vake. Muri kuona? Imi mumaona time muchienda mobhuka BNB enyu nemwana wenyu munoona zvinhu izvi basa renyu riri kufamba sei because mangwana mave ipapo pamba penyu apa ndakuudza ndikati makuma 50 something manje munenge makutsvaga mufa kuti retirement plan yenyu tanga nawo manje munenge makunzwa mabvi makunzwa kusana makunzwa chi mune makuda kuenda ku retirement plan ndopepa kuti mune muchisigwa zukuru ava vachienda kuchikoro the legacy goes on mutosana nemuzukuru wenyu ivo vachidzokera kuchikoro kwavo legacy ichienda mberi vakomana kuti wewo mama wedu tikunosiya vana. Your house will always be full. Never venyu. Apana chamunochema. Uyane basa reko. Hana basa uko. Hamuka shikombe inokuti ndi judge. Imi muri ku UK my sister never compare pound ne chirakata ani judge. Kuzima bekoko ne dollar. Muri mvetu wake, muri murungu. Hani maona. Mutori murungu pa muri papo. So starting from the day my V ukama V mwanangu. My everyday mama ndeipi taura nya munhu gossip mate yako. Ndi mai vako. Ndova unonyea navo. Umbai ukama muti nyea stereki. Mazvizwa muna mai ndo gossip mate yako mchiudza zvamasikira muchitumira kuti muzukuru university ndo create that me mama tikuda Africa trip ku Botswana. Kuvana vakomana mwana vana musikana kumvana wenyu vakomana chawa ikoko. Tikuda Africa trip. Inini ndokunda kumbopinda mu relationship iyi. Kusvikira yamira nenchingo yokumasure chingoteverera kona kuti aufa. Ticket kana mamusati maenda kuholiday zvegore rino nzira ngainenge kuAfrica. Munona muzukuru wenyu atoda mbuya wake. Arida mbuya wake. Saka ngati kama wenyu wanaka pana kana chakamboipa imimi mama ndozati it's not azvina kujairika kuti vana tinoti mwanangu sori hako ndakakumbokubhuloka ndinomborashikawo hazvina kujairika asi tiri kutofambidzana nenguva maiv nguva yatave takutoteererawo futi vana ava vanotaura kuti ndizvo here zvine ndizvo here kuti hazvisi ngatitigende techi kuti handiti mwana wangu kuti sorry kani mwana wangu just because you know ndiri mai tingatibvume kuti tinzwisise kuti tipinde mupfungwa dzevana kuti vana ava vanombodei 2026 nema2009 chii chiri mupfungwa dzavo vanofunga sei. Let's play navo. Let's get into their brains and try to understand them. Munona mchana ta multi problem. And then once you become a best friend, mchana ta it will flow. She's ndiye mwana ari mkona menyu. Ndiye mwana ari mkona menyu yeyu. Sorry mwanangu nekukubloka. Mandifadza. Ndafara manje. Sorry V, sorry chimuda kuna mai unowasei. V. Saka zvareruka V anything about our my stepmother. Pane bitterness report, don't ever mention it to your mom. Anything that concerns this stepmom, please don't. Because it's not a trigger. It trigger kwa watu. Avoid that. When you are with your mom, talk about your brothers. Talk about your relationship. Talk about her. Talk about msukuru. Shekumba kwa mai ava. Sena inasho. Na ifilo la kuvunza mwanangu. Because now inda kutunyea newe. Diori mkona mama. What's your take about stand yakatengeswa yangani stara mama na baba? What's your take iwewe? Do you think kuti we can pursue kuti stand idzoke kana kuti we let go to consider ne stand ya mama iri ku Belvedere? Right. Nina hangu my take panyaya iyi kai. Ndinoita kuti ndiri mutesi zvakare pakupindira. Was between the two of them. Yes. Tozoita kuti kakudimvova. Isu tichazosara tine nhaka yestake. From the way I'm seeing it, Daddy, in as much as vakasaidzai namama, vakati size na beneficiaries, tese 4. Do you understand? Problem solved. Watopedza mwanangu. Mukuitengesa tese tokwana room yekuti takaenda kuZimbabwe toendawo kumba kwedu toregedza kupota tisvikira kwaamai avo. You understand? Those zvinoshuwiro yadheti kuti at least mwana yenyu yamunoziva isina kuti mamanikidzika kuya panapa tinoziva kuti pamwe pacho panenge boys adzidi kuenda kuziva boys nechida pavo pakasununguka. Saka ndomutauraita kuti munoitawo penyu pakasununguka mwanangu ekuti kana makafunga anytime any day come to your place. Saka zvakanaka wani maivhimi. Stand yenyu haina kubva yakabva kwamuri kuenda kuvana venyu. There's nothing to do nestand here.
please, she has nothing. She doesn't even talk. But then we went somewhere else. She was not even there, and she didn't want to be involved because it's none of her business. That's the part yandipokuziva. Irimumapepa andakaona. She has nothing. Saka zvakanaka imai makavaudza mama kuti stendi yakadzoka bheki iri kwatiri kuvana mabari kuti ndoda kuti mugozosvikawo muite penyu musasvike muchivhairirwa nemukadzi imi muri monyana x yana kupusa mama v mai v haina kupusa x yenyu yakatozviziva mabatirwo aitwa vana kuti vana vangu in the near future vanotambura akafaitira kuti vana ava vawane pavo pekuti pavanosvika vawane pavo problem solved. Why are we mune yenyu ine zita renyu yakanangana nemiripo iyakaenda kuvana venyu hapana nyaya pamusoro isisimeleke nditaura ndichiti kana zvakanga zvakanangana nevana vangu vachiitirwa zvakanaka ko kuzopopota kuti ndizive ko kuzochinja ndisingazive dai ndakaudzwawo kuti ndo zvatafunga kuita amai mwana pastendi iya yatakatenga tese saka munoziva kuti kune vanhu vakachenjera vanochenjera nekutaura because hapana chakamboiva ndiri munhu anonzwisisa kana mukaona mukanzwa kune vanondiziva handina kuoma musoro but ndine pfungwawo dzakakwana dzekuti kana takatenga stende tese tafunga kurongera vana zvinhu izvi amai mwana zvandafunga nezvekuti ndidai totoita tese some trust tese andimuri kupanzisa so kana vakuzoita zvokuita kuti mwana anopopoterwa agodzwa onzosasvike pano zvichakanaka here hazvina mwana akapopoterwa ndeupi mukomana kana musikana not musikana mwana ane 23 years kupindirwa mufoni kunzi uri kutaurei nemukoma wako unongotaura zvese zvese kuna mai vana vangu vandakabereka vauri kuitira aidaro ndiani vamwe vachitira vana vangu zvechokwadi hazvinambondibvumbura kuti vana vawane pekugara ko iyo stendi yacho yazotengeserwei zvandisingaziye ko vana ivavo vakanzi garai muvake ko ukandiudza kuti ndozvandafunga mai mwana pamusoro pestendi yatakatenga tese tiitire vana vedu vawane pekugara handina kuudzwa anything ndakazongoona pangwe chinjwa zita rangu rabviswa zvakamboitika mumushure izvo saka ndo pamubvudzi wangu wekuti kana zvanga zvakanaka zvakadaro zvanga zvakanaka kasi kana zvakuitwa private panonetsa ipapo pakakanganisika kakanganisa muex wenyu akanganisa ipapo zveshuwa aifanwa kuti akuudzei kuti ndo zvandafunga ndikuprotecta legacy ichi handika nekuisa mazita evana aide yakakuudzai but handidi kujustify ipapo hanimaona akakanganisa ipapapo asi dzimwe pfungwa dzangu zondiudza kuti pamwe akazvidza kuti pamwe makatoita move on ikoko kwamuri sezvo akambobuda rume kunzi mazvana mwana mukaradhi maita murume hanimaona pamwe akazvita pfungwa dzokuti ava mai ava vanotori nemwe murume 23 years hanimaona vasina murume vasina mwana murume yanogona kuzotora stendi ichi ndosaka vakakuru vakaita ifungwawo dzimwe musoro mangu handina shuwa asi mwana wenyu is explaining kuti pakatanga conversation mukadzi uyu aivepo asi akasimuka and baba vachitaura nemwana pamberi pemukadzi uyu vachiudza mwana kuti tiri kuitira kuti zvakati zvakati chikati mapepa akaona mwana ari kuda kana sika chine peri mwana ari kudaro ndataurawo musesimeni ndikati no handina problem nazo kuti dai vakaita izvozvo but nyaya yekuita kuvigirwa nezvakamboitika pakutaurirwa zvinhu vana vangu vachisara ndikasara ndikatambura ndega nevana vangu vatorirwa zvinhu zvandakatenga saka pane mainterest ipapo mainterest tine vanhu vanoita vakahwanda because kana unohwanda nemunhu uchiti zita rako ndo riripo yapo nhasi if anything happens murume uyu ari andizita riripo handiti vane muchato wavakabvisa ndiani anova mudhistendi ndikazoya ndichinirira aniwo ipapo ndikupanzwisisa ipapo ndikupaunderstanding Greg Uyeuya is very smart. When I went there, we talked about this na Greg. You will never watch that happening. Every so funny now, my lawyer put a family atovhurika brain zvekutodaro. There will never be something like that. Pambashe shochka kutaure because they shot muno overreact. But tinge chiona kunaka kwazvo. Panenge pane kuipaka. Taito kudzai totomhangara mama mukone chitoita izvimoto. But kutonyarara tokuona kuti nyaya dzakanaka. You understand? Nyaya dzakanaka. Ndikupadzisisa mwanangu but
baba vako vari kukanganwa rwezuro nehope kuti kune zvakanakawo zvandakaita ene ndiri munhu anonzwisisa handina problem kuti ndisataure nababa vako vakablokwa pamutemo sekuzvara kwandakaita vana 4 navo dai tichitotaura pamusoro penyu urongwa hwedu tichiita tese handina murume anouya kuzo ivo ndo vakatizira kumukadzi saka ini handina murume anouya kuzotora zvinhu zvandinazvo ezvinezvi hakuna because murume anopenga ndiye anoenda kumukadzi murume akakwana auye kumukadzi ende handife ndakarorwa nemurume anouya kwandiri ndinoenda kumurume saka ndo kesi yacho mamirira yakaita pane mainterest amusiri kuziva because muri vana vadiki kune vakachenjera vari pasaitso because kuchinja kwavakaita baba vako havagoni kuzviita vari vegani kunopinda mumafiles nekunodivhosa munhu ndisipo havagoni kuzviita vegani panenge pakashanda kumapowers handina kupusa pakashanda mapowers hakuna munhu anongoenda mutemo wezimbabwe unoti haukwanisi kudivhosa mukadzi asipo haukwanisi kuchinja zita repastendi akasaina asipo zvakaitwa sei baba venyu ndinovaziva ndakagara navo mune zvakanaka he was a good man but you never do that dai ndanga ndiri mupenyu ndanga ndiripo but zvinoitirwa zvekuita chivande ichocho ndo chandiri kuvenga dai ndakaapa my v ngatite so v mwanangu I want to give you a task mwanangu let's verify kuti the stand is there. Can we verify kuti the iyo yatukutwara nezvayo ichiri kweli yakatengeswa saka kana yatengeswa where did the money go? The money is not with them. The money is at my agent. It's not with them. Kuma agency ichite kuma agency vanozo like andike so kutsvaga imba ndo vanozoita handover nyaya dzacho. They say that mari fanenge like mastens they don't if it is zviri pamutemo like zvine like munhu anenge achizvifambisa. No mwanangu no mwanangu v no ipapo mwanangu you are very smart I like that but apa wakarowa mesi mwanangu when you're selling your stand unoita it's between the seller and the buyer. Munongopana mari yenyu dzenyu mega mapedza pana mari dzenyu mega motopana mapepa yenyu munomotenda separate ways. Hakuna mari inoenda kuna agent. Hakuna mari inoenda kuna agent. I'll find out. Let me find out and then I'll tell you so. Mara, but I trust me on that one. Mara kuna mari inonzaenda kuna agent way. Makanyeperwa manangu upon this one hakuna, but I wanted to go and ask the dude did stand there yamakatengesa where did the money go? Makapa here mama part of the money. You can just ask une this girl. Stand yakatengeswa stand mari yakashanda hakuna mari inoenda kuna agent. We do these things hakuna mari inoenda kuna agent. Mari muno indikangoti TV uruda stand yangu sha mari 10,000 andika tukusangana kupi uya ande kuma lawyers. We sign off kuma lawyers andika zvese mapepa acho ndeyapinde aya mapepa yande cancel andika zotenda cancel out unochinisa masay and everything andika money into my account that's it totopera we go separate ways. Kukanzura akugone kuchinjwa zita remumwe munhu asipo kana arichiti sere munhu asipo saka I'm failing to understand vakatengesa sei imi musipo mutemo munhu ari pamutemo ndiye ari kushanda anenge achifona achipa madirections itaisoita isopindai makadai ndini jaji ndo zvacho ndosaka muri kuona ndauya because ndiri kuziva kuti ndiri kudhila nemunhu anoita ari pamutemo ari kutora mutemo iye ari pamutemo havagoni kuzviita babava inini vachindiroora he was a straightforward man, a hard working man who never do all these things. So we can say Murume when he was not even a good man because if he was a good man he wouldn't have allowed Sisiveyu to lure her into blankets, your own sister. So somehow he was showing you the side Ramaida Kuona at that present moment, at that time. Amen. He was not a good man because I would talk and we want to see him and then he will talk to you a good man. People, let's not beat about the pussy. He was not a good man. But he is that senior Zevana, it's also a senior Zevana. But if I stand, no, but anyway, my V, let's go V and verify. But nonetheless, anything that happened, this is stand. We are agreeing to say let's move on. After, let's focus on that one. Because ingatazokumutira imama kumba ukama wakanaka nevana venyu ingatazokumutira imashoko zvati tiri kuda kuti imimi mite ukama nevana
aiwa inini nevana vangu ndandichirwadzikana nekuti vana vangu vari kusudurudzwa kwandiri, but panyaya yestand I want to say this kune mukadzi wese akagara. Uchisvika paune munhu akashanda zvinhu zvake, mukadzi nemurume kana vakaroorana vanosheyana, moenda separate. Zvekuroorana kwavo nekugara kwavo zvakanaka, handina problem, but kuti uuye kutangira ubva ungosangana nekutora zvese kusiya ndisina kana chandashandira. I was a person anga aishanda, ndishandisawo brain dzangu kuita zvinhu zvevana vangu zvandakashindinonga ndinoziva ndine zvangu, but munhu wongouya from somewhere uye isusu takanzwa kuti munhu ane tunhu twake, saka wozouya kwatiri uchitora. Nanhasi zvamataura sini kuti munhu ari pasi petsoka dzangu because uri kushandisa zvinhu zvandakatenga, uri pasi petsoka dzangu kana ndakakutarira. Why would you mumwe mukadzi zvinhu zvamumwe mukadzi? Alright, my V, I don't know kuti ndochasei apa ndokubatsirai sei. Ndataura ndikati zvinhu zvakatoparara izvi, zvinhu zvakamba akatoparadza, furniture inofa. Handika, I want you to move on, start afresh my sister, you can do it. Makabuda muri mupenyu, hambuda makafa, zvakaenda zvakatorwa zvikadii, vana vakadika, takatokura, mwana akatozoroorwa, atokubhoswa, atove nemwana wake. I'm trying to help you to move forward. Musarambe magara kumasoro, kuri kutadzise kuenda mberi kumasuro, kuri kutadzise kuenda mberi. Vakatora, let them take. Handi vakatora regai vasha firiji mari, musanda mari kuna via mutenga firiji inotori ne YouTube, because my pound is ngikiri pasi inochi pula zvakudaro. Kumusendera anosora tenga zefiriji vakuru verembe vefiriji, handi mashona akaindisa kumbao. So zvakatora, let them take zvinabasa. Handimaona, let's start afresh. Chikuru mimi, be happy you are alive, be happy you've got a relationship nevana venyu right now. Start afresh. Kamda kutenga zvinhu, it's time for you now kuti mutenga zvinhu zvenyu zvazvo muchinda kumusha. But I would urge kuti mimi munoziva chiwe kaini vanonyimsikana muchivaka mutenge property yenyu kumba. Simple. Izvi chisana inazvo izvi mukadzi uyaprotector forward. Mukuru makamira panzvimbo 1 nekuda kwenyaya dzakaitika kumashure kwemukadzi uyu. Move on my sister, move on. Maita basa move on. Yes. Inini hangu ndanga ndirimbofunga ndirwise nenyaya yestendika. I think I have to let it go. Let it go. Right. Yes. Yeah. Let munayo stand. Ndichinza muna stand. Imagine all the energy munewana epi the time muna ku UK. Time iyo yamamda kwenda nokuzwa kotika chita itime kwenda mamuzukuru kutswana. Stand munayo kudhara imwe. The work on the stand munayo. Imi takambobigwa mari svinui kati member yangu muno msvinu yanga iri mari yegold munonzwa move on my sister. Munhu anofa wani ndekuti pakafa munhu vanhu vese vapenyu zvavo kushanda simba mukaka rinosimira hariperi. Move on. Chibva imatokansela muti chibva pano namatai mupfugame muti kuna Mwari Mwari maite henyu ndawana closure. Ndoda kukutendai noupenyu hwevana vangu 23 years ndiri kuno asi vana vangu vese vapenyu. Ndichinhu chakakosha chamvaona matrashi echo mbapenyu. Ndoda kuti kubva nhasi Mwari clean my heart, cleanse my heart, let me start afresh, let me have a clear heart. I want to start afresh, I want to move on. Help me to forget about everything that happened in the past. Revenge is not mine, revenge is for you Mwari. Zvese ndibatsirei kuti ndisiye kumasure. Ndoda kufokesa nevana vangu nelife yangu nyuwani, then mosiya revenge ndeyaMwari. Amandidzidzisa izvo zvamataura ndozvimwe zvinondinyaradza kuti ndinoti vana vangu vapenyuwa nehealth. Yes. Ndozvinondinyaradza izvo zvokuti ndakaenda through a lot but vana vangu vapenyu. Saka ndozvinondingodzimba Mwari and maita basa mandidzidzisa and kubva nhasi ndakutoita move on ndikanganwe material things sometimes abatsira. Yes. Namatai nezvazvo mega munogo zvinogona kutora because munenge muchirwisana naSatani anenge achidzoka kupa imwe funga kuti haasa wewe mombofunga kuti patikuvajaidza kusiya. The devil will bring that thought. Trust me. Andoya the only kuti mukongareka kneel down, pray to God. Chema ti Mwari ndaspenda 23 years dzangu ndakabatirira chigumbu ndichigwa nevanhu ava. Today is the day I want to let go. Mai muchazodzoka maivhi muchitidza testimony imini zvinhu zvenyu zvichavhurika. Regererai muone zvinhu zvenyu mavhurikira zvichaita. Makavhara blocking ropafadzo renyu kudai nemukadzi uyu mumwe munhu ina ndosandisingabvumi izvozvo kuti mumwe munhu andiblokere mablessings angu because of bitterness. Zvinhu zvakanditira I move. Maita basa chokwadi ndinotenda. Ndinotenda mandisanganisa nemwana wangu mumwe chete.
V mwanangu, thank you very much. Anytime you feel like talking to mommy, ndiripo unongondibata chete ndinoenda kuna mama kana zvanetsa, but I trust and hope kuti zvichafamba zvakanaka. Anti man apana chaitana kuti kubva nhasi plan your things together. Antika move on and mberi. V now takutaura nemukadzi mukuru anogona zvisa mubhutsu dzamai because waane mwana. Kuti ndiri kuita izvi mwana wangu akanditira mangwana, so unogona kurelate very fast kana pane pakangatsika. Alright, ndinotenda asikana chirega ndikusiye musara mishake chapu maine mwana. Okay. Right. At least guys, ukuzvapera I think ndingofunga kuti mai vakaita move on. Zvokuti kunesana nemukadzi kana kuti murume wese zvatotowirana kuti standing vachita let go. Vaende mberi zvatopera. From today muchaona nhasi she's going to have peace. Maona kuti pakupedzisira voice ravo chaichiranga rachinja. Vanga vambotanga chema chibatikana. Hanimaona. I understand the bitterness kuti unoona mwana wako akaisa step mother pa uyu. Guys, andoona zvinorwadza. Hanimaona. But at the same time ndafara kuti mwana akumbira, "Hi mbene and how are you love?" Mwana akumbira regerero kuna mai vake. Hanimaona. Mai vakakwanisawo kumbira regerero kumwana wavo. Hanimaona. And right now vakufunga kuti work together. Tikaonesa wa mai kuti vana, let's not choose my careers for vana. Allow them to do this. Ndinoda pana chakati chokunda kuinvesti, ndoda kunoita chakati. I want to go and ndichakwanisa surveying. Akazva ngutotare zvese ina ndikwe kokoko. Indine zvaundoda kuita zvakati. Unongosvava kuperekwa, wanchika muchikuperekwa. But unozongoti we support zvikuitwa nemwana. As long as akuita zvinhu zvechikoro, we support. Hanzi pane vamwe vane nyaya mu comment section ngavafone. Ngavafone. Tuzvatinenge tichida. Hanimona. So it's a win. Tinofara maine mwana vakatanza indinoda kuvafollowa next team toda kuti vatitikandire mavidhiyo vari kuAfrica vaine muzukuru wavo nemwana wavo musikana nevana vavakomana. Uyu akauya uyu mukadzi uyu aiwa 23 years, it's a long time guys. Ndogara ndichikuudzai, I always tell you anditika papa munoti sisi meri munokurumidza kuregerera mwana nongokurumai makuseni munoona pane danger yekuchengeta bitterness mapaona. I hope madzidza chimwe chinhu nhasi. Our sister has been living with this for 23 years. She could have progressed kuenda mberi kukumberi, but vakaramba chitenderera 23 years vaingotenderera pachinhu wani panyaya yekuti mukadzi uya ex wangu mukadzi uyu ex wangu mukadzi uyu. Munoona instead kuti vaende mberi vakaramba vakamira pachinhu chimwe chete. Andika learn to let go zvimwe zvezvinhu zvivamwe vanhu vakatikanganisira mukati mupenyu hwedu apa. Munhu anotonga ndimwa. Imi guys ndakuudzai Mwari haambofi akazoignora and musakungoti Mwari havaoni guys. Mwari vanoona. Ndogara ndichiona nachiti ningi zvake zvichamuwana urini ningi. Trust me guys, daily hakuna zuva risingasviki. It took 23 years kuna mai apa. 23 years hadzisi nyore pakadozvagwa mwana wa 23 years akadorogwa. Handimaona. Saka zvinhu izvi zviriko. Bitterness, let it go guys. Munobloka mablessings enyu. Vakadi vakaronga nevana vavo kudhara imbe kubevhidhi yakatopera. Handimaona. But panga pane yekuti bitterness mukadzi yanga chivadzo akavamisa kuita blockage, kublokiwa nemukadzi uyu. Mukadzi yakavabloka kuti vatadze kufunga zvakanaka, akavaisa bitterness mukati mupenyu hwavo yekuti hakuna chimwe chavanga vakuona, vanga vakungochise you know. Bitterness inodestroya munhu akaitakura guys. I hope zvandichitaura napapachita mavidhiyo mazotidza nhasi inoparadza munhu akaitakura to the extent yekuti kusvika nekuvana chaiko chaiko unongosingasahwisa unongoti kunge vari kundipandukira, even vasiri kupandukira unongoti ndasi vari kupanduka vasi kusaidi kwangu, you know, things like that. So bitterness inodestroya guys. Learn to let go of this bitterness. Tine vanhu vanotitira zvinhu zvakakoma mukati mupenyu hwedu guys, zvokuti dei taitofamba takatakura mabitterness aya ndinosvika pakutopera kuonda chaiko chaiko, kuonda nebitterness. But inini I choose to let go. I choose to let go. Ndito ameno ndotoinda move on ameno ko zvinongosara. Handimaona ndo bitterness nomwana nosara chiti hana chakaaffectigwa nachakaitigwa anenge chingoti kumvenge 2016 tina 2026 anenge chiti kumvenge kusara 20 pane makore mangani 2016 na 2022 2026 ari kubitterness angombatirira ku zvinhu zvakaona ku hauna you were not even directly involved, you know. It will stop you from moving forward nevamwe. Isu takatokare takatoita move on. Saka guys, mese ndozati makabatira mune zvinhu mune vanhu in your areas, in your lives makatobatirirawo zvakawanda. Mune vanhu vakatikuitirai zvakakomba zvizhinji kati mupenyu hwenyu. But today on a Sunday 26 until July, please let go of the bitterness. Bitterness word itself, it's not a nice word.
ndosaka ndezombovhunduka nanenga chiti nini bitterness I don't want to call myself that kuti I'm bitter ndine bitterness. Don't call yourself ndine bitterness. The moment you start talking with ndine bitterness, that bitterness will come and stick, because uri kuibhabhatidza, uri kuidedza woiunza mukati moupenyu hwako kuti yes ndine bitterness. You are inviting it, and you know where pauri yobva yagara, because you are allowing it, you want it. Ukutobreaka kuti nini ndine bitterness. Thank you Linda Mujomi for my first stars. Balavianas, thank you my love. Kuti ndine bitterness kuita kubreaka nayo kuti me and ndine bitterness. It's not a nice thing to have, guys. Handika hauna bitterness. Be a happy soul. Handika be a happy soul. Be somebody who's free. Don't keep on these grudges. You are allowed to ngapa vene line, yeah, draw the line. But of course mnaka kuruma, draw a line, but don't go around carrying that bitterness. Hanmona, draw the line, but don't go around ukasenga bitterness, because you know could destroy her. Trust me, it will destroy you. Antumbaona, it will destroy you. This same zvakafanana nezvinoita kuti kutumidza mwana sare kuti namo. Handiwana, mwana wangu anonzi namo. You are bringing namo into life yemwana. You are saying namo. Mwana kutora namo kuibhabhatidza pamusoro wemwana kuti mwana anonzi namo. Uri kuisa namo mumwana. Why not giving him mazita akanaka vada makomborero kuti ati makomborero ateere mwana? Why not giving him mazita akanaka takudzwa kuti mwana akure mukudzwe munyasha? Handimaona hanzi toregera sitataurana. This is where we patinotaura kuti handika kana une uchida closure, you are allowed. Don't go iwewe, because your confrontation munonorwa. If you go inini une bitterness, you go to that person handika oshko ndine bitterness ndawera, you fight ashpere mushe handika find a neutral party handika let there be a ground handi for everybody kuti mutaurirana mugadziriswa, then you can block each other but pane peace. Blocking is allowed, guys, trust me. Blocking is allowed, but kubloka munhu unobloka munhu because you are protecting your own peace. Guys, blocking, you block somebody because you are trying to protect your own peace. You are not blocking munhu because unomuvenga. And I have blocked many people and because I'm trying to protect my own peace. Not ndikaramba ndichiona munhu uyu andika achindidai ndichapesera ndapindura, then I'm going out of character. It's now going to disturb my peace. So blocking somebody does not mean that I hate the person. But ndiko protect a peace yangu. That's why I always tell you guys, block people. Block them, not disturb. Anybody who comes and try to take your peace or disturb your peace, block them. Block them. You need your peace. Kana uri muna ne peace mukati mupenyu wako, haudi chinhu chikudisturb. Muna sina peace tozvisa kuti uyagara na peace mukati mupenyu wake. Ari mugehena ari kutongwa. Handimboza kuti kuna mwana anenge achitotongwa pano pasi. Vari papenyu vachitofamba. Vachitotongwa noti uyu munhu ari kutotongwa ari kutopika jere rake pano pasi. Handimona. But iwewe a sane somebody, a normal human being, do not let anyone bring bitterness to you. Do not let anyone bring anger to you. Do not let anyone bring hatred to you. Be you. Be your own person. Be real. And ita zvinokuitira. Simple. Ndozvinandachida ngoti titani mumba chemo kuvabereki kuvanhu vakarorwa mumba. Bitterness ikangove mumba ndikutaura chokwadi. Bonde mumba hauri wana ritwe na baba kana murimo ndozati munoti munondifollowa nezuro makanditedza kuti munondifollowa. Varume vanotifollowa pano guys vakawandisa. Avabudikiri zvavo ndakaona nezuro kuzi first guys vakawandisa. Varume vanotondifollowa because hapana kuti munondizive ipi. Mose mchisesekali mchidudza dzimwe nyaya dzakare uko. Hanimona. So bitterness mukadzi akaita bitterness vanhurume. Bonde mumba chechera haribudi. Mukadzi anokiya makumbo, anoloka makumbo ake because ane bitterness, ane kuvava. Chinhu chinonzi bitterness kuvava. Ane kuvava kuri maari, ilemoni, imhiripiri iri maari. So mhiripiri hautambire mhiripiri uchitora uchinanzwa kudai so because inokupisa rurimi. Hanimona. So mukadzi ambosagona kuvhura makumbo. Mumba cheko chakamai mukaita bitterness ka mukaramba mune bitterness yekuti mune bitterness kutaura chokwadi munoparadza marriage yenyu. Inobva noti chekutanga
onde kune kusisina communication hamusisina because mune bitterness. Imimi varume dzidzai kudiscussa musa. Don't let your wives to figure out some of these things vari vega because vanoita bitterness iyoyi. Dzidzai kuvhunza kuti totaura sei, chii chiri kuitika. What Michael ndibate WhatsApp my love just now. Ndibate WhatsApp right now. Learn kubvunza kuti takanganisa papi mama. Ngatigare pasi taure kuti mubvise bitterness iya. Vakazana kuda kutaura chete. They want to vent. Mazvinhu zvakadzadzi dzangu. They just want to vent. And by venting ka topopota tochokwadi. Andimodi kukurevera inema. Venting yedu ndinotopopota. Hanzi koma pilisi ABP uno. Unoma pilisi ABP. Venting yevakadzi kudzimba varume. We popota. Ndikataka kumira ngatota andizvide ndandogozvide ndinojaira ndizvide. Ndangopedza kupopota ka the bitterness is gone. Takutaura zvimwe vakadzi havadi kuchengeta zvikumbu. Akangotaura zvapfuura. Allow them to vent. Vabvumidze vakadzi venyu vapopote mazvino munobva nhasi muchisimeni vakati tikubvumidze kuti muvhente. Allow them to vent. Muchaona after vapedza kuvhenta you are back to normal. Musiwoyo mutokangana kuti masikati mambotukana mambonzi chii wambonzi manheru bonde rinenge richitsva kumba kwenyu. Animaona allow them to vent. Problem unovabloka, unovavharira kuti vataure zvinhu zvaona mufoni mako unomubrusha off achida kudiscussa nezvazvo. Parikuitika era mumba, she wants to vent, she wants to talk. Ada kutaura pfungwa dzake. Uri kumubloka kuti aya ndiri kuzvinzwa. Anokera bitterness. And akera bitterness muri kudya dhodhi mumba. Amweni enyu arume murukadzi vanhu vakasiyana anokutaura kuti okay ndozvauri kundiita. Unoribikirwa mupoto rikasanganiswa nenyama ukauya ukapiwa ukadya just to ease a conscience kungoti ndangomona chidya china mame because of zvaari kundiita. You get what I'm saying? Munodya ropa remwedzi kwete kuti muri kudyiswa no kungoda kungokukaurisa kuti I just want to see him achiridya kungokukaurisa because you are not giving them space to vent. Give them space to vent. Allow them to vent. Allow them to ambopopota because kupopota kwatiri vakadzi kuri healthy. The moment I popota ndakangano ina ndikumozoti andigona kuti 5 minutes ndipopota ndangoti popota ndakutoseka ndikakudedzera baba panomba wakuudza ndingangopopota ndoda kupopotera ndikupopota ndobva ndamukana kuti iwe ndakatodaisi vakatatoda kuti taurai ndinopesa ndakutoseka ndotochinja nyaya yatove mapedza ndakutotaura zvimwe hanomaona. Saka tinoda kuvhenta, tinoda kutaura vakadzi. Allow us tipopote tivhente then we move. Musati ndakutaka kupopota woda kusungondisa ichita stupid ndichipopota ndoga gara pa ndipopote uripo ndikupopotere ndapedza kupopotera woenda hako. Ndizvo zvatopera mufunge. Paunodzoka it's a new chapter. Asi ndikunyebera asikana. Am I lying? Kana maybe I'm different. Am I lying? Andifunga kuti ndiri lying, right? Inanda kuti ndoda kuti ndinozorora mukana ndikunda basa ndikona ndamepopa mepo pa0715 atiziiti yave munyaya yatanga. Let's just do it. Ndandati ndozorora kandochinda kunogadzira mangwana ndikuenda kubasa. Yeye munyaya yacho yapinda. Kuti ndichasimuka pana nenyaya iyi ndatovaisira message ndotanga here ndamira response yangu. Kupopota kunopedza godo pamwoyo guys. Popota here. Dai vachipinda foni yacho yaita 1 tick. Zvacho. Handa zvizodu. Aiwa nyuwa kadzivisa zvitoro zveteresa chipopota kuti munhu akadai wakadzi varume vanotiza kuti yezvo kumba kuya kuchatoindiki munhu zvakungopopota rechitate send popota une mwere popota wodziva. Popota wo stop. Kapopota kapopota womira wosiyana nazvo. Kwete kuti abva kuseni kusvika rivire kana iro Bible rinotaura kuti do not let the sun go down on your anger. Bible rinodaro kuti usabude makuseni wotsama konovira wakatsama. Do not let yourself the sun go down in anger. Bible church rinotaura kuti unotsama zvinobvumidzwa but pane paunofa kuti kana zuva risati ratombovira utaura kuti zvapfuura izvo zvatopera rodaro Bible. Zvinhu zvandakamirira ndodi ndipapa changu ndichidona kubva vadzoka voti tauya
TikTok vanavhura live here vanenge vakavhura live kuTikTok vari kuteerera I think vari kulive vanhu TikTok vari kulive ndakatomirira murume uyu ndakamirira murume uyu kuti auye murume zvino yaningire mai mazazi avana kuzodzoka vanenge vakapindirwa murume wavakauya ini manje ndakuseva navadza vacharuzivi ndevapi zvinhu zvacho zvinhu zvacho chagovaziva ipo paya okay ndakukata nyaya dzatove 3 dza3 so I think let me just cover 2 handika then imwe ndozoiona ende handina kana chance guys maybe kunana Thursday uko ndine day one day off chat saka I'm dropping and coming back now handika pane imwe nyaya tina iri kuda futi zvatiri kuita ipapa handika saka don't go anyway handingabata nzinya